And yes. SIS MELLY day one is Friday. Oh, it's Friday. All right. Masari. Ah, all right. No problem. And I'm sure my nasi. Oh, Friday. Ayi wapakanak. Maita bas. Ah, magon. All right. Okay, let's natozozwana andiselina ndandisinga ndakanganisa sana chifungwa kuti ndinhasi. Okay, anzi live yekwamkomadiwa iFriday. Saka nhasi tichapedza idzi topinda mu live yemasare. Handiti tichapedza iyi tobva tapinda mu live yemasare iyai. Handiti pane live yamanga vakamirira yemasare iyai tikapedza iyi tobva tapinda tobva reespenia tobva tapinda munyaya yemasare. Nokuti masare vazhinji venyu munawo masare apa. Vazhinji masare ariti asi hamuzivi kuti chii munototi zviri normal. Munototi zviri normal wenyu. Saka regai tipedze iyi tobva tapinda mumasare umu. Ndanisati ndatukanga hanzi live yekwamkomadhiwa iri ko Friday. Saka ayo we might as well stay pano. Kutomanyirei. Right, saka tegai tione kuti haufa. Hida munyama nyambiri, how are you my sister? What do you say? Linda ndaudzwa kunzi Friday sakabo. Yeukai musasa zviri sei. Janet Ngomo, how are you? Hanzi page radio rinonzi itagadzira hanzi iFriday. Chakupai page racho, chakupai stare page kuti rinonzi chi. Then moenda munofollowawo kwaDhewa. Anotaura nyaya dzinonakidza futi Dhewa. Muzoindawo kwaDhewa. Azano sasa inenge iri mumwe. Inenge iri papo pachena painogara ipapo. Asi vanhu vanongotsotswa. Iri papo painogara ipapo panongotsotswa. Right, chai guys mchitegana fast time. Mchitegana fast guys. Mchitegana fast muchikurumidza tiwe kuti kutsotswa uku muchitsotswa beans. How far? Vanhu vakatsotswa beans guys. Mu South Africa muno muzere vatsotsi vakomana. Muzere matsotsi vakomana vari vengi vazere palife apa. Vakungopedza kutora vana vevana zvinotsotsa beans mahara. Muchivapromisa zvisipo mopedza muwatsotsa beans vapedza kuwatsotsa beans muvarashirawo. Sizalo buhle ngiyabonga. Thank you. Amaona. Right, itai fambai guys, fambai tikurumidze kufamba tione. Fambai tione, fambai nebhora. Itai muchi kurumidza ndogona ngotanga kainwa mwanzo tibatira kumberi. Right. Saka guys regai titange takaita dhiri panapa. Anti takaita dhiri panapa. Takaita dhiri panapa apa. Nema essay yaya. Anditi vana pemhaya. Vana pemhe. Anditi takaita dhiri last time apa kusurasuro. Vautanga ndo vakafona vakatanga vachifona shara nyaya dzavo dzekutsotswa nevakomana. Hamuna zvakangopinda kuti nyaya yakatanga sei. Vakangotanga kufona mumwe vakangotanga kufona kuti ndakatsotswa ndikazodai nyaya dzavo tikati makosa akatanga kuwanda. Tikati aiwa iyi topic yakazvimirira. Chega ituye nayo tinzwe handitika. Asi takavapawo dhiri rekuti munhu unotaura nyaya yake apa handitika sezvo vaichema nyaya dzamatiketsi. Ichachikumbiro chondopozvo kuvanin'ina vangu zvine madzikoma angu nemadzanda dzangu ari kuna diaspora. Munhu anenge afona pari weSA achitaura nyaya yake kuti wakatsotswa beans sei, kuda kuBotswana, kuda kuSouth Africa, kuda kuZimbabwe, kuda kuUK. Asi weUK hasi haisiwe haitika. Vemuno muhameno kaanditika ataura ndakaningirira poita one anoti uyu ndomutengera tiketi. Kana asina kutaura nyaya yake hauna tiketi ranotengerwa. Wauya akaita open achitaura nyaya yake otengerwa tiketi. Vanhu vangu vekuna diaspora ndovatemba ari comment section ndovatemba kuti pachapayatengwa matiketi. Saka tikaona chero 5 callers tichatapinda munyaya dzamasara ari kukutambudza yaya. Masara amuna waya. Hani mazvona. At least 5 vanenge vanachi nayo matikiti adai kunetsaya. Handiti because Ramaphosa wakazovhurira kuti vanhu hamba munofara. Saka 300 totokwana. Antimona.
Saka imi musanyare kuti mutanyedze nokuti apanje mungaipesera kungoya pana paguda kungoti kwai kupema ndi musina kuudza nyaya dzenyu takaimaudza kutsotso kwamakaita nokuti munoda zvinhu stereki munoda mboripopo zvekudaro saka muchitaura masisiro amakaita handitika matenga masisiro amakaita ende zvakatanga nemwana wangu namimuzvo ndiye akataura nyaya yekwaruda kuinda uko iye mimi akazoona tiketi regara zviya mimi nyaya yenyu matongomuudza papo memory same time kuti nyaya yako ndekunyepa iyi totongomuudza same time kana usina nyaya sorako tiketi hapana sorako nokuti chandozi hapana munhu asina history mupenyu unenge wakaita sei unenge uchirarama muvacuum here nokuti kwahaina ndakuna unless uri virgin kuda chereyo mavhigin anotsotswa wani ndine munin'ina wangu mira kumai boys ari mucomment wakatsotswa pana padiaris pano asi virgin ane 35 years she's a virgin vakamutsotsa upo pano handichataura hangu zita rabudha ndikuti adikwanyasangu nokuti mudhayari kunyenga mwana kuvahoti tati mwana ivhiji kunyenga mwana chinyenga mwana kuzvibhilivisa mwana izvo vane mukadzi chomudhayarisi nditozvitaura hangu ndichingutaura naye chitaura nyaya yapo zita rongosvedza kubuda undibvunza ti ini zita ramataura munhu wamataura uya ndikati une mukadzi akati nai jehovha wangu komuza wakumutadza mashatsi kudana kwose kwavaitoita saka azvadzina kukunyara iwo kuti ndisakutaureni kuti muri mumwe wedu mudhayarisi asi zvakaipa kuti muye kuzonyenga vanin'ina vedu pana pamuchiva believe that hamuna mukadzi musati mukadzi wenyu mudhayari nokuti mangwanani yacho haimiri zvakanaka musanyenga vasikana pana pamuchiva believisa muchiziva kuti mimi nemudzimai wamugere naye kumba muchimutata handa mukadzi ye takazorabana tikadai iye mukadzi imi nemukadzi wenyu muchifolowa pano it's wrong next time akangoti mamunyengerera ndikukutotora vascreenshots ndokaenda panotora nesta renyu anokuzivai futi saka atidi izvozvo sure apo vakawa kuti ivejenika tek naye kunovhevha mwana iva chisata remukadzi saka atidi zvakadaro right maessay 491 kuita nevenchemu ndikutonyara mudzimai wacho kunyara mudzimai nokuti itori top fan yepano kunyara mudzimai kuti hatingamugwadzisini nzira yakadaro mumwe wedu handingazokwanisa kuti ndiningiri angori mazita vanozvipa ningikiri Miss Jones angori mazita vanozvipa havo but sure she is kapa haiti iriko rini sasha plan takaiplana ndindopa takazopinzwa futi mulockdown tatakatoiplana ipo paya takuti touya anditika saka ndobva zvanzi lockdown zvakare mubva tatodestroy everything tatotsvaga zvese saka tatozozviona futi pamberi apo kwaiko zvino is too late right vatouyawo right vakati ngwari right tanga nekutunza zita rako shamwari unonzi ani nin'ina ndibve ndanyora pasi ndiri right chitanga nekundipa zita rako kuti unonzi ani ndigare ndanyora pasi hello uri kuninzwa chitanga wandipa zita rako ndigare ndanyora pasi handisi kuzoziva unoda kutaura renhema taura chitaura renhema kana wataura renhema iri uzondiudza kuseri kuti ndataura zita rakanzi ningi Mavis right wakatsotswa kaiwe aiwa tikatinoiwa hedu yakatirebeko tomanyirepiko tiudze nyaya yako wakatsotswa iwe taura nyaya ndakanyengerwa umwe mukomana aigara kuno kusouth africa neni ndaigara kuno kusouth africa saka shamwari yangu akandipfimbirawo mukomana wakauya naye akati handine friend yangu ari kudochi musikana chichi ndobva tatotaurirana ndobva tawirirana ndobva tanzwanana saka takatanga kutotana bhinzi saka pekutanga kubva 2017 taitotana bhinzi tichishandisa mapepa nditi and then taiti tikatotana ombondisiya oenda onditiza mukomana wacho iyeye saka zvaizvo ngodoka ndobva ngoti sezvo angoriye munhu wandajaira rega ndingoramba ndichita sei ndichidanana naye saka zvakazoitika end ya 2020
muna January ndakabva ndazosangana futi naye munhu uya ndobva ati sori hako naida kukumbira regerero tadzirana kwese kwatakaita ngatichidzokererana chii ndauda kukuroora chichii saka ndobva ngatingodzokerana futi nemunhu wangu iye wokudhara zvokuita vanhu vobhobho zvinonetsa izvi ndobva tadzokerana pese apa taishandisa mapepa nditi ndobva azoti wai uri kuramba uchindiomesera nekuda kwokuti wewe ndikukudza kuti da kukuroora paungoramba uchindiomesera uchindishandisira pandaiti oraiti kana waudoti tiite izvo zvande tinde kumatest ndobva tabva ndobva taenda kwadhokta wedu ndobva anobhadhara 200 rand ndobva tatestiwa tese ndobva tatanga kuita yeke and then tatanga kuita yeke muna August takatanga kuita yeke anga ari July and then August nhumbu yairamba kubata because anga totaruda mwana ndobva ndatonzi nevamwe kana uda nhumbu enanotenga jinja negarlic umwe jinja negarlic saka ndakabva ndapinda muShoprite ndikatenga jinja negarlic ndikanwa sisimeli vanwa sisimeli chibereko chikachena ndobva ndanyengwa sisimeli muna August kutanga ndobva nhumbu ndobva yabata sata udaro takabva tatanga kunetsana musi watakarara nhumbu ichibata takabva tatanga kunetsana nenhumbu vanhu vabata saka mufesi akabva atanga ngondiignowa kupera kwaAugust anobva ndatonota mufesi ndakumufonera mufesi achabati foni mufesi chii takaronga tese kuti tichaitese ari kuda mwana chichise munhu ane mwana wohwani and second thing munhu yanga asina tombondudzo kuti ane mukadzi wakaigara kumusha ndakatozozvibata pandanda nenhumbu ndakunyazotsvaga nezvake bhozi ndakamutsvaga nemvura mese sisimeli ndopandakazobvunza atiri nemukadzi ari kumusha asi mukadzi wacho hauye kuno saka vanhu vese vanongoziva kuti haana mukadzi ndakamufonera sisimeli aindikata manzwa ndichimufonera achindikata ndichimufonera ndichimukata apa nhumbu yanga ine 1 month sisimeli ndakachema sisimeli unochema kusvika musodzi inopera ndichichema munhu achiramba kutaura kuti ndezvako izvo nhumbu ndeyako inini handitakure nhumbu ndiwakatakura nhumbu zvionere handina basa nyaya dzevana saka iwo kana uchida mwana chengeta kana usingamude bvisa nhumbu yacho sisimeli ndaive ndinoshanda panapa sezvineiwo murungu wangu kuchanhumbu yekupulanyira kunotenga magaliki nemajinja wega hako kuShoprite kuti unyatso kubata nhumbu unyatso kuvhura ndakazvituka ndikabati sisimeli ndakagara nenhumbu yemwedzi ndingori nestress ndichimbochema kusvika ndazvodzwa kuti handisiriniwo kutanga kutsotswa bhinzi muno muSouth Africa regai ndichitongodora situation ichi iripo ndobva ndaishanda stay in murungu wangu hanambomuudza sisimeli ndakashanda kusvika nhumbu yangu yaita 8 months asina kuiona tenga zvese anga asingaione lapa 8 months ndopandakamuudza murungu ndikati I want to talk to you zvikanzi what's wrong ndikabva ndati I'm pregnant zvikanzi ndikabva ndati yes zvikanzi no you are lying ndobva aenda kumashoko ndobva anonditengera pregnancy ndobva uya nayo zvikanzi testa ndobva ndatesta zvikanzi saka ine mwedzi mungani ndikati I don't know but what I know is ndakarara nemunhu muna August ndobva akalkuleta zvikanzi almost kewo kuenda kunozvara ndikabva ndatoti saka zvokutoreva kudaro bhozi ndopandakarara pega nemunhu murungu wangu ndobva atonditi saka toita sei saka inini murungu wangu hanambomuudza kuti nhumbu iyi ndandichiziva kuti ndinayo ndakangomuudza kuti zvinhu zvandatongo discover zvikuona kuti ndine nhumbu ndandichingoenda kumaperiod kwangu uyu zviri normal saka murungu wangu akabva atoendawo akanondibatsira kutenga imwe preparation ndobva andirengera zvese ndobva anondibhukira madheti kuti ndiende kukliniki saka inini
nenyaya yekutya kukudza murungu ndaenda kwadhokta kuskill saka ndakanga ndatoudzwa dete yekusununguka kuti ndichasununguka musi wani. Saka musi wekusununguka wakwana, infact ndise madhezi ekusununguka asati akwana muna December last year ndakabva ndasangana navo baba vaenhumbo yatokura ndobva ndatovamisa. Saka ndavamisa kudaro ndobva vamira ndakati mune shuwa babemi ndakachema but zvekuchema kwangu anga asinei nazvo aita ngati anzwisisa pandakamuona ipapo zvikanzi sori ndasingambozoti zvichone nhumbu ndakutozoona izvozvo kuti dumbo ratokura chirega ndiende kwandiri kuenda ndichaita sei ndichakufonera ndobva atondipa foni yake zvikanzi unbloka namba dzako ndobva ndatodza unbloka pai dzadziri kumablocked list namba dzangu. Munhu uye ati ndichazouya kumba tozotaura SIS-MELLY angauye kufona angachadaire foni kana SIS-MELLY kuzama kumbomutiritsana kuti ndida kukurovesa nevanhu aitaura kuti vanhu vavo vada kundirova vana baba vemwana gara waenda kunana baba vemwana ikoko. Nguva yekunosununguka yakwana SIS-MELLY BP neuyu neshuga zvazvakakwira ndobva ndaitwa operation SIS-MELLY apa ndiri pabasa apa ndakana kuzoti saka mwana wandichamuchengeta sei murungu akasina togobvira ataura kuti uchashandire kana kuti uchadii ndakabva ndaitwa operation. Saka ndaitwa operation kudaro ndobva ndatosendera murungu wangu ndati ndane mwana zvandane mwana ndichiri kuchipatara but ndachekiwa murungu wangu akatonditi sorry. Saka sisi vangu manje ndo vanga vaine nhamba dzemunhu saka vaimbozamawo kutaura naye panguva neni aivatuka siyana neni munin'ina wenyu aimboakiuza SIS-MELLY zvokuti zvinorwadza zvokuti unoakizwa chinhu chausingazivi chekuti uri hure kana kuti wazodii zvinhu zvaunenge usingazivi. Saka sisi wangu vakambozamawo kutaura naye panguva ndandine nhumbu ndobva aramba. Saka pandakasununguka songo akabva ati arega timbomufonera sezvo ariye baba echivi emwana timbomuzivisa pamutemo kuti kwane chii kwane mwana. Sisi wangu akabva vamufonera vakati munhu wenyu ane chii ane mwana but asununguka nechine operation ari kuchipatara ndobva atovaudza zvikanzi ari kuchipatara kupi kwacho ndobva vamuudza kuti ari kuchipatara kwakazi zvikanzi muudze kuti ndiri kusvika ikoko manje SIS-MELLY kubva pamwedzi munhu akazouya mwana azvarwa ndiri muchipatara auya kudaro akasvika ininiwo ndandisina kana munhu anonditakura kubva kuchipatara akabva anditi kugara wakati kwakati ndobva vanditakura paya nemwana ana kana mbomutarisa ana kana mbomuona but munhu aingoratidza kuti ane mufaro mumwoyo make wekuti ane mwana anditakura paya andisiya adzokera kubasa kwake adzokera kubasa ndobva ati andichadzoka mangwana aye ndobva adzoka saka ndaenda nemwana ku3 days ndobva andibvuma mwana asati ane zita zvanzi alright zvanzi paweekend ndichaya nechinyama dzangu tizoona mwana. Weekend ye yakasvika ndobva auya nemunin'ina wake nasekuru vake vauya ndobva vabata mwana foni yako imbere ichibreka irikuita ichibreka foni yako inoita ichibreka vakabata mwana wakadii munin'ina wacho ndobva ati mukoblaza hamusi kuona kuti mwana akafanana nesu herewo zvikanzi alright because inini pavakauya vachiona mwana ndakavati hamuri kuona mwana kana pasino hama dzangu saka ndakabva ndadaidzwa chisisi vangu kuti vauye ndobva iye ati saka inini mwana ndichaita sei ndichachengeta but handisizochengeta mwana ega pasina mai vake zvikaenda sisi wangu imimi kana muchiti hamusizochengeta mwana ega pasina mai vake muri kuzama kuti kudii nekuti mimi takakudzai paine nhumbu kuti munhu ane nhumbu mukaita sei mukaramba. Ini ndobva ndati inini hangu pari panyaya tokuti baba vantaura kuti vanochengeta inini mwana ndinovaziva ndatotsewa ndaneta iko nozvika pavatozonditsotsa vakandisiya ndine mwana pamwe pese apaiti kana akauya akanditsotsa bhinzi ngondisiya kufonaabi saka paiuya baba vachikutsotsa bhinzi vaikutsotsa kangani tongoti padhei pavanouya achikuona vaikutsotsa rungano rufo SIS-MELLY vaitsotsa kana ka3
Pa3 vai vachivatapo here kana kuti izvo zvekuva dukuduku anga asingavati aiuya achienda sometimes aiuya kana masikati kana ndiripo pari paofu zvinhu zvacho zvaingoitika zve2 weeks so pekuti papo ndopaanenge achiuya wodi ungoona munhu zii saka masikati paitouya papo muto pawaitovharigwa masikati iwayo ndaitorohwa bhinzi sisimeli ka4 ka3 ka3 kako kana ari masikati airowo kana ka2 kekutanga mungukaziwo plus kechi2 aiwa ndingazivi ndodohwaiwe ndingazivi ndodohwaiwe ai munongukaziva ndokazivire zvakaoma saka makazorora ne saka zvakaitika manje vauya voona mwana vapedza ndobva vati mwana zita ndikati mwana zita inini mwana asandamba chizita baba vacho ndobva vati iwose zvo wavatakura mimba inimbisipo ndofunga wanga watori nezita rako rawakatsvagira chimwana chimupa chizita ini ndozomupawo chizita rangu randodo kumupa saka ini ndakabva ndapawo mwana wangu zita baba wacho ndobva vati iroro zita handisi kuti asi handisi kurida alright ndachinja paipai mwana zita ndachinja mwana zita ivo ndobva vapa mwana zita ravakamupa ndobva ndati iri zita riri kuratidza kunge rine umwe munhu kumusha kwenyu handisi kuti dai zita rekudhara iri angapuwa rekunzi kudii asi simekeni pane madheresi akawanda hama dzangu ipapapa saka kana varipo vatokunzwa nevoice izvi vatokunzwa nevoice izvi kana varipo plus nyaya yako vanenge vachitoiziva vanga vamupasitara kuti richard ndosara kare naye richard ndasingatozviziviwo alright ndobva ndaramba ndikati handiride saka pandakaramba zita ndobva vanditi iwo hausi kufanira kupa hausi kufanira kupa mwana zita nekuti mwana ndewangu inini papo sisimeri ndopakandirwadza ndikati mutauri kuti handifanira kupa mwana zita makanditiza nhumbu ine mwedzi musi wamakandiitira mwana ndomusi wamakaenda mazouya nhasi mwana azvarwa handifanira kupa mwana zita chirudzi zvikanzi chisarudza zvaunoda kupa mwana zita kana kusiyana neni ndikati ndichapa mwana zita ndobva vanditi alright achipa mwana zita chero akafa usandidaidze chero akarwara usandidaidze saka mwana anga ave nemazuva mangani apa paakadaro apa mwana anga ane mazuva mangani pakadaro mwana anga atova ne4 weeks saka wanga watombororwa futi kapo hauna kurohwa here kurohwa futi sisimeli inini ndandakarohwa ndikasiwa gore rese nemimba ndorohwa futi apa ndakaitwa operation saka operation ndo yakutadzisa asi waitochivawo waitovada dei vakatouya usina operation waitobvuma iwe sisimeli ndandisisade moza kurwadziwa kwokusiwa uine mwedzi makangodhonza 9 months uchinyatsondikoti kuda babasi baba usingavawane baba vasipo zvakangooma sisimeli saka ndandisisina kana mwoyo naye nekuda kwokuti munhu anga andirwadzisa nguva yakareba aimbondisiya achindisiya madhezi ekutanga kusvika azondisiya ipapapa ndaane nhumbu ndaane mwana pamusoro kwazvo ndazvara kudaro haakumbire kana ruregerero haadii anototaura rafu pamusoro pazvo saka inini panyaya zita remwana ndopatakakonana ndobva angonditiwo iwewo kana usingadi kupa mwana zita mwana yendo wako kana azokura nomudzi kuti anouya anzi kugweru kulova gweru kwanhinginhingi ndokwaanouya ndokwandinobva pababa wake ndobva ndati alright its fine kubva ipapo sisimeli mwana izvezvi ane 4 months akupinda 5 months kana kudzoka haana kana haabvunzi kana kudzoka kubvunza kuti ko mwana ari sei kana kudii saka wakatodzokera pabasa here mati wakadzokera pabasa ndiripo pabasa nemwana murungu wako ari right zvekuti pabasa ndiripo ndiri kutoshanda mwana anenge nditori naye kana
akachema sometimes murungu wangu anombomutora bhozi ari kushandira pamba izvi zvanotombomutora woenda naye kwaposeza achitamba naye ini ndiri pabasa vanhu avo vasina problem nemwana wangu vanongomudose madiro avanoita vana vavo. Unelaki wena saka musarise mwana ari pachingoteverera kumasure nditori naye akatogara pachichira chake ndichingomberereka ndichitongoona kuti mwana wangu okutodzwa bhizi ndinomuda zvisingaite SIS MELLY mwana wangu iyeyu ndiwe kutanga here wacho mimba ite ine ndiye wechituu ndewechituu asi varungu vakosha mwari kutenda mwari varungu chaichaivo varungu chena varungu vachena tenda mwari wena huwa nevanhu vaviri vatatu vakadaro ufunge ndototenda mwari nekuti handina ndakatoita operation ndikagara 6 weeks dzese ndisingashandi ndikazoona kuti apa basa rinopedzera raenda apa Gilbert haapo akandisiya haasi kutomboda kunzwa kana zvekuchengeta mwana haasi kutomboda kana aringoda kungoona iye mwana akachena akadiwa bhati ende mwana akachena ndobva aenda ndakambotaura umwe musi ndikati trust kwauri koko mwana akukomborere mwana ari kukura ndini ndakambodaro umwe musi trust mwana ari kukura kwadi ngoti pafoni namba yake naiwe tingochipedza naye pano tipe nhamba anokurafura yani tomutukawo tipe nhamba yake kuti rafura kudii kwacho ngaauye waone mwana uyu trust tipeni mutuke nhamba yake kuramba mwana chikomborero kuramba mwana kudaro kukana ari president wamangwana akamuramba zvitimelo ndipe nhamba yake andituke trust ndokupai nhamba yakasimukafonekwa zvinozvi munonyandurana bhozi madhamu akauya wazviziva iwazvizivire kuti madhamu akauya musingasadarani ndakamutsvaga nemvura mese SIS MELLY ndikaziva chero nepanogara saka ikonozvi varipo pamanext do vanotondipa feedback kuti ikonozvi ninga aripo kana kuti ikonozvi azodai saka nde ndichinda kungonzwa kuti mafambiro ari kuita hangu saka izvozvi madhamu haasi kuziva kuti kune mwana havasi kuziva inini ndiona usenge vanoziva bhozi pane pandakamusendera meseji ndichiri nenhumbu ichiri diki saka paakazouya mwana ndatozvara ndimuti muoko wakaipa kubva ndichikuzo ndine nhumbu ine mwedzi zvikanzi iye hanambozviziva ndikati ndakasenda mameseji wani zvikanzi mameseji hanambomaona saka inini ndakati zvongofunga kuti saka pamwe madhamu ndo vakaona mameseji vakadzivisa amheme ina handichazivewo madhamu vakangotoa mameseji vakadzivisa ndiko vanyarara zvavo wangorambako nenhamba ndaida kumbomukandira maviri matatu wangoramba zvako nenhamba zvokuti kwamedhemu vake izvo kuti ndafona pafoni yake yamedhemu andikufona panhamba yake kana akangoziva chete kuti ndingazviitisa munhu weviolence saka ndenda kuti ndikupe motaura naye zvakanaka bhozi munhu weviolence pamba pangu pandogara ndozosvika kana kuti akandipisira zvinhu kana kadi munhu asina munhu weviolence usingaiti saka kutaura naye zvakanaka tichitokumbira kuti muye kuzoona mwana please oright ndokusenderai kolaka zvino kwaiti uda kuuya nemwana here mwana nekuku haiti ndinotoda kuuya SIS MELLY mwana ndouya naye kana kuti ndinotomusiya nemunin'ina wangu vanomwa bhodhoro hazvina kana basa kwahaiti ndoda kuuya umbobvisa stress nemunin'ina wavo naye ndemunin'ina wangu akauya akabva kuZimbabwe saka zviri munin'ina ndi anogara asara nemwana akauchita basa remumba zvisadisturbewo murungu aiwa agare neni panapa anogara kulokesheni anogarawo nani iyeye munin'ina munin'ina wangu ari kugara kumba kwangu bhozi nini une room ndinoloja uko kwandinoenda maweekends une room saka ndine room rangu saka ndokwaari ikoko achiri kutsvaga basa asati awana saka ndakangomuti uya ufanira kutsvaga basa saka ndokwaari ikoko right aiwa hanzi kana trust mufona moita kuti munyengerere munhu asi I think since ari munhu weviolence let's protect her as well because munhu weviolence muri wachiti atizodi case whereby mangwana tizachiti ndakarokwa kana kuti kuti sezvo achiziva munhu wake kuti munhu weviolence because munhu anenge akatsamwa chako chako ndokuti ndakapiwa mwana haatombozezika 2 kana kahoka 3 anotongochipa pafonerai trust nyandoro mumudze kuti ndindadaro handimaona but apa it seems as if anotyira upenyu hwake
Andimoona. Saka kune vese vari kutsvaga kuda kutotswa beans vari kutsvaga kudziya muviri kuti chibereko chivhurike mukurumidze kuti vana kwai garlic nejinja. Saka garlic nejinja wakaita sei? Unozviita sei kweiwe? Garlic nejinja zvacho. Sitimeni zvandakaita garlic nejinja ndakanzi unotenga garlic nejinja wozviteka mapisi madiki madiki. And then womwa semapiriti every day. Unotora pisi regarlic nepisi rejinja. Womwa semapiriti autsenga udii. Zvinogayana mudumbu sisimeri china yese mudumbu inobva. Right. Saka kune vari kutsvaga kuti vaite vana mainzwa imwe resipi zvinhu zviedzwa munongozamawo. Kwai garlic yako jinja yako tupisi wocheka. Kwai uchimwa everyday kunge mapirisi kwai usatsengi. Unenge uchimwa semapirisi uchimwa nemapirisi. Handitika aiwa tikela tinotenda nekuvhura musanga nenyaya yako ndozoti waida kutaura musi wenyaya ndikakuti aiwa mira tikugozofona musi weshow yachona. Right. Saka tiketi ari kupiwa nani wasikana ipewo munin'ina tiketi aende kunofara bvise stress chimwana chingoti nge chiri paside chasikana tiketi ndamboona kazi kalili amboti ngandompa ati amboti pana ari kutobipawo. Right. But kwari kubipa kwachona uri kubipa kurong number manje number yakapinwa apo. Hanzi do you boil? Hanzi unomwa semapirisi, that means you don't boil. Hanzi unomwa semapirisi. Saka right mupewo ticket vari kufona mbomira tichakufonera iga timbotaka tapedza business right bana tichakufonera ibeki tofonera ibeki. Saka right guys, who is buying a ticket, please vari kufona chimbomira iga tozati nyaya munadzo mbomirai tipedze neuyu first. Haangabvika asati aona ticket nayo imbomirai tichafona ndofonera ibeki handitika chokufonera ibeki. Ndasa ndakatsotswa video indi kuti ngomirai vakuramba chingofona kutsotswa kau. Right. Hanzira maposa chiri samuminzwa wotenga ka vakomana vanhu vakatsotswa veri hey vanhu vari kufona zvakaoma. Right. Ende wagona tolakele waitigwa aiwa hatichakudi pano iyo zvako zvaita. I have a sister kayanga sister kangu kari paDurban apa. Aiwa hatisi kuda vana kuhaiti unosiyako kumunin'ina vana hatisi kuda tozoita chimuona uri mwezi wamwana asi zvaiko zvinezvi vana hatisi kuda kuhaiti. Aiwa mwana unotenga mukaka woisa kwamunin'ina. Aiwa maita masa maderarisi tinosangana kuhaiti. Aiwa ndizvozvo. Saka guys I hope maningikiri rakatitotora makoza chakawandisa. Abraham 700 ticket right. Admin I hope muri kutora ma screenshots. Muri kutora ma screenshots handitika. Saka ini tikunyora ndichitora ma screenshot panapa. Zvake zvaita uyu mwana wa garlic na ginger. Kola hello. Ndiri right kola uri sei? 700 rand ticket. Right. Guys ingo buzz indokufonera back. Musafone just buzz I'll call you back. Makoza wandisa. Right. Wakatsotswa kaiwe? Ini ndakatsotswa ni mwana wa megweshe. Ayo right timbotongwatora nyaya yako tinzwe. Starangu ka best. Alright, wakangwara changam. Sita? Ndikunyora sauti sarudza iri patani siro stara mchero. Right, sarudza aiwa ndoda tuzongoza ndanyoresa stara kati chete. Tanisaita confusion. Right, saru hande nenyaya. Inini zvakaitika 2008 pane kwandakaona basa ndaishandira mukhaladi yanga akarorana nemuZimbabwe. Right. Saka zvakazoitika mukhaladi aive mukadzi akazoti achakwanisa kundibhadha ndichitsvaga rimwe basa. Mukadzi mukadzi wacho. Right. Saka ndiri paprocess yekutsvaga basa hanzvadzi uyu murume muZimbabwe akabata hanzvadzi yake kuda munhu. Saka handiti kana uchida unoendako. Ndikati okay, it was 2008. Saka ndobva ndatanga kushanda. Pandakasvika paitove nemusikana waitoshanda but akazoenda ndatosvika. Saka mwana wepo tatiri maeji edu akangodendera tese. Alright. Saka akambotanga achindinyenga ndobva ndakamuramba because ndaitoiwo neboyfriend yangu. Saka zvakazoitika mwe musi because mai vacho vaenda kubasa iye aishanda night shift.
mai vake vaigara nemunigeria saka munigeria aiwanzokuda kuma9 dzemakuseni saka paakabuda ndopaakatenga kundibata ndobva ndambotanga ndichirambaudza mara tatozorara tese mama tonyengana makangoita musina kunyengana aindinyenga but ini ndaimuramba saka makangokubatsira kwavakachoita apa papasina kutodanana makubva machatongotsva papasina kudanana those are the love and likes indeed. And to show you the mother that you've got a very long hair. Now you can go. Right. Kana pana umwana shavire malafu malaisi kana wasina kumaona ababvi pano vainda. Saka ndobva matobasina basa nobva watoresponda paya nobva watoita. But atorespond achakatozova chijairira chekuti tata kutoita every. Asi musingadana neni. Apa taisadana naitoziva kuti ini ndine boyfriend yangu. Iye akati nditoziva kuti ane girlfriend yake. Hey. Right, ndobva zvadii. Saka nekufamba kwengu it was 2009 pasakaitika 2010 muna January ndabva ndaenda kuZim like for holiday ndadzoka and I still remember my days and mwana wangu haasi wekuti unotombendeswa kwamugabe because madays acho zvinotongoenderana saka ndakadzoka kushauriswa 9 January ndaitove kumaperiods saka ndadzoka kudaro kuti hatishaya kundifosa ndikati no you know what ndiri kumaperiods that I can't wait kuti upedze maperiods ako saka ndakangoti ndichipedza ndakapedza uri musi wari 18 ndobva atongondibata there and there newe waitodawo ngotojaira waitodawo ndandajaira saka wangauti ukaona musikana kachiya kuzomona kuti chagodoka iwe musikana wacho musikana wacho aisauya ipapo aidi aisatombouya uye ndi ainda ikoko musikana namai vacho because kwachangotanga futi kudanana zvinhu pazvikatanga kuitika saka musi wamakatanga kubatsira mukatorovana idzo bhinzizi makatoita musina kana protection since nando hatinotombobvira tashatisa protection and aiti akatondita aibva anditengera morning after every time mamune makore mangana apa musi nemwana wamaigweshe that time I was 24 saka icho chikomana ichaivawo ne 24 akatori mudiki anga ine 20 saka chikomana chidiki ichi 20 chaita kutokurova bhinzi kutoti waitonzwa kuti ndine murume pano kurova chairova ende chaigona ende chainyatsodya mushe chaigona iwe mwana ne 20 years nyika yapera ini nyika yapera 20 years yakutogona kutorova kuti zokuti wanga kutoguma tatokura takuma 30s it was 2009 saka iwe ungadi wakasungiswa iwe waibata mwana repuka iwe maigweshegweshe ndi employer wake like musikana wako webasa anenge achikuti maigweshegweshe iwewe saka ndo vanonzana maigweshegweshe vasikana vana vamabhosi avo emudzimbai ndobva mara pamuchindira mberi uchiita ndobva zvadii paya tikandobva andibata musi iwoyo wandadzichangopedza maperiods angu I think ndokwakave kubata kwemimba because zvakazoitika the next month yaFebruary ndakanga ndakuita tumadrops like handakunyatsoenda kuperiod saka ndakatobvunza munin'ina wamaigweshegweshe kuti you know what I don't know kuti chii chiri kuitika vatonta don't worry zvinowanikwa maybe uchaenda nekufamba kwenguva saka iye aingogara akandibvunza every time waenda here kuperiod kuti amara azotenga pregnant test atenga pregnant test kudaro bva yatobudisa kuti ndive nhumbu iyo zvikanzi the plan is kuda kuti tinobvisa mimba yazviite because ndinoudza mama kuti chii mai vacho vaikufarira here vaifarira inini vaindifarira but as musikana webasa handiti because obviously remember mai vacho vaishanda kubhengi mwana wacho aishanda kubhengi osvicha hapana pavanozoda muroora amaid kakomana aka kaishandawo kubhengi aka kakangoti kachipedza matric ndakatotsvakiwa namai vacho basa kubhengi saka zvikanzi totobvisa mimba iyi ini padachema ndikati ndikabvisa kukana ndikasazozvara zvikanzi totobvisa tiri palive sister tiri palive zvikanzi let's try kunobvisa
Skamba nanguti okay let's go. Saka takaenda kuhospital. Tasvika takatowanda vaida kubvisa akatomuperekedza. Saka takatowanda vaida kubvisa mimba paya because munotanga maitwa masikani uchioneka kuti une maweeks mangani tapedza muzopinzwa mucounseling mapedza counseling but azoitwa one on one yokuti ngochibvunzwa kunzi are you serious kubvisa mimba sikani pandakapinda ipapo munhu achakabvunza kuti une mwana here ndikati no I don't have skanzi you know kuti it's risk kuti ubvise nhumbu kana ariye mwana wako ukazotadza kuita mwana imba ndatanga kuchema skanzi wauya nani ndikati andauya nemuridzi wenhumbu skanzi mudedzi ndokadedzwa skanziwo pawaita usina protection usina chi waitarisire chi apa uda kuuraya mwana wevaridzi wairi kuda kuti tarise nhumbu akafa vanhu vanobvisa zvavo but it's not good anogona kufa anogona kusitadza kuita chi mwana saka ipapa achitotaura bhazva atongoti no okay ngatichizvisiyai haachabvise nhumbu ndobva tadzoka kumba takagara but munhu wandakatanga kusvika ndichiudza because ndaiwirirana nemunin'ina wamaigweshe taiwirirana because we same age ndobva ndakatomudza the truth kuti mimba iyi ndeyani nemwana wavo nemwana wasisi vavo but iye hana kuti ndikati please ndikukumbira usaudze sisi vako saka zvakazoitika every morning ndairutsa like every morning but ndairutsa amwene vangu vatoenda but kwaisara uyu munigeria ivo baba munigeria boyfriend yavo yamaigweshe saka aitinga aindinzwa saka akazoyachudza maigweshe zvikanzi ndikufungira kuti uyu anenge ane nhumbu because makuseni ega tinonzwa munhu anenge achirutsa mutoilet maigweshe ndobva vakubvunza munin'ina wavo munin'ina wavo inini hapana chanda sei hapana chandiri kuziva zvikanzi abva tinenge kuona kuti anenge ane nhumbu munin'ina wacho akati ndichamubvunza hangu but hapana zvandoita sei zvandoziva saka munin'ina wacho akabva andiudza zvikanzi hello tirikutateerera munin'ina wacho akabva andiudza akati mai musisi wangu ari kususpecta kuti une nhumbu saka chitoita kudani kuti vaudze nguva yedu saka ndaudza iye mwana wamaigweshe ndikati uri kuona ndozvatopo mai vako vakuudza ndoita sei sikanzi achitongoudza mauti chiwane nhumbu apa muchiri kungorovana chete makumbo apa takatombomira mazuva acho iwayo okay mamuchagomirire iyo mimba yacho yatovepo takamira tatisizaruvani zveplus munin'ina wanhinga akanga apowa maigweshe saka taime kuti turovani papasina let's hope manga musingaroverani mubedroom amaigweshe aiwa tairoverana aive like kacotage kake kaive kunze ndokwataenda saka nindobva ati saka otoudza mama kuti wane nhumbu uri kufunga kuenda kuzimbabwe uri kukumbirawo kushanda iwe ukanga waenda kuzimbabwe ndokubatsira ndokupa paunoenda ndokupa mari yekuti you can start something vandangoti okay saka mandazodedza maigweshe vairai vandazoudza ndikati ndine nhumbu zvikanzi yani ndikati yeboyfriend yangu andaovaudza kuti yemwana wavo kwadi uchivaudza chokwadi ipapo ndakatya mwana unoona zvinonetsa nezvokudai soka mwana achazokunetsa kuda baba wake vozoona vakusvika voti takakubvunza iwe kuti mwana ndiwanuka ndiwe boyfriend yako saka usi mwana wepano mwana izvo zvakatozoitwa sorted out mwana wangu anotogara nababa wacho orit zvorit takapedzisa nyaya yacho tiyo saka zvakazondobadavaudza ndikati handine nhumbu zvikanzi ndikati yeboyfriend zvikanzi saka wafunga kuti atenda ati ndikukumbira kuti ndikati shande maybe 3 months ndobva ndaenda ndichisavha mari ndoenda hangu kuzimbabwe kana maigweshe iwo hauona kuti unenge uchitomisira mai vako because mama vangu vaive kunoko unenge uchitomisira mai vako kuti ukazodzokera kuzimbabwe wane nhumbu plus because ndakatobva ndavaudza kuti mukomana waye ari kutoramba kuti mimba ndeyake ndomatauriro andakaita and saka zvaari kuramba achachengetwa nani mwana unongogara panapa ndichita sei uchingoshanda nemwana wako as normal handingakudzingi anhu ndakatofara paye ndikati good anhu pandagara pasi manje chakazinge chakuitika mukomana uyu akazinge akudza mukadzi wake kuunza girlfriend yake kuitira kuti zvisaonekwa kuti mimba iyi ndeyako saka akazinge akudza girlfriend yake akatointrodusa girlfriend yake
kuna mai vake, but chakazoitika ine 2 months akabva akuda kumove out. Akabva move out achinogara negirlfriend yacho. Saka iwe ukawasei mumwoyo wako wakona kuti mbolipopi yako yoinda. Ndakarwadziwa, but pasina chekuita, but ndangoti as long ndiripo zvangu, because obvious ndiripo zvangu, angasi munhu ari hard zvake zvese ainditengera everything, but mai vake vange vasingazivi. Okay. Right. Saka akazonogara negirlfriend yake, nhumbi yangu ikatozokura. Muna October minochi kuti chii chakaitika, ndakuda unosununguka. Ndobva ndavakumbira, because ana mama vangu vakati sezvo kugara uku isusu hatikuzive kwaukazorwara, uya tinoona kwaukugara kuitira kuti ukazosununguka. Ndobva ndatodza mai gweshe kuti mai vangu vada kuuya kuzokona in case something happened kuti ndazozvara chichi. Mai gweshe mbavaramba. So that I'm not feeling okay, vanozoya some other time. Saka chakazoitika uyu mwana wamai gweshe achigara negirlfriend, because madhesi angu anga atopadhusi. Ndobva angoti paudza girlfriend yake zvikanzi ndida kuudza chokwadi. Musikana ari kumba kwedu uyu nhumbi yainayo ndeyangu. Musikana uyu ndobva atanga kuchema, ndobva hanzi akabva afonera mai gweshe achivaudza kuti musikana wenyu uyu nhumbi yainayo ndeyani, ndeyemwana wenyu. Mai gweshe kwakundidedza. Saka vakachema, waitadza kundoudza kuti wakaitiswa mwana uyu. Ndikati ndaitya. Ndikati ndaitya kuti ndiite sei, ndaitya kuti ndikuudzei. But at least vakaita sei, ndakafara because vakazvitambira, but vakange vakungonditi paruchi mamuti. But vakazvitambira, and chakazoitika mwana wavo akazotama akudzoka kuzogara pamba, because anga asingakwanisi kubhadhara rent. Saka girlfriend yake yanga yakupota stitch yandiriro. Saka official zvinhu zvaindirwadza ndichiona girlfriend ndiripo, atozoita nhumbu futi ndiripo, apo mwana wangu anga atokura, anga atokuma 2 years. Ndopa ndakazoti saka mwana wako panga atove nema 2 years, mbuya vemwana vachireza vona chichikudi. Muzukuru wavo vaitomutreata like kwese kwavaienda, vaimutreata like semuzukuru wavo. Vakaita laki chose. Vaimutreata like even now, but ndakazobva hangu ndine like ndakazotora mwana wangu ndichibva naye zviya zvekuti unenge watsamwa, hamuchamuoni mwana uyu, because vakanditreata that vakange vakuti tikuda kuti iwewe ubve panapa, saka we have to meet nefamily yako so that usatize nemwana. Saka iwe unofanira kubva panapa. Saka ndakazongoti why must I wait kuti mutange masangana nefamily yangu, ndingoenda. Saka mbva vazotsvaga family yangu, ndobva vazoiwana, mbva vazogara pasi, ndobva vazotaurira nefamily yangu. Saka izvo zvatongochengeta mwana wanaye. Saka ndo nyaya yangu. Alright. Yona we are not messy, we quite messy degree. Why was Mary talking about rape when they were both adults? Saka nawe messy nde. The that you are putting in, the person would put a like pane munhu ati kutuka uri kutuke yapo zvakupopota chiya hauna kudinvite kwa pano, hapana kudana, hapana kana mbokutega atitombokuzi kuti ndiwani hongo yakuzotuka vanhu kuti hauni kuti wazviwanza, haunti wakungozviwanza. Pana basa peji rekutukana sikana kana muri magosti ngoenda kwenyu kwa majaira uko munotukanirana ikoko, hauyi kuzotudza kuti pano hatina mbofira takudedza, tisiyewo in peace. We are not up for war and we don't do wars. This is a very peaceful page, right? Tino expressa nyaya dzedu zvakanaka tisingaise manxa ekutuka vanhu. Andizi saka mune chiri kukurwadzai ambuya kana kuti amainini kana kuti mukoma, indai munopora muzodzoka mapora mugona kutamba namwe zvakanaka, because it's so disgusting. Nomukadzi unongoyongoti come on, like ask yourself, really is it necessary kungoyongoti kungoyongotuka zvimwe zvinhu vamwe vakadzi uzvibvunze munhukadzi wega kuti what I'm doing is it okay, or ingoitawo hunhu chiuno chokuti unozvibvunza wega kuti zvandikuita wega ungonga uchinonyesa comment rako woti uri kungotuka, uri kutukana nokuziva waiti watukwa nani, waiti gwei nani, naiwe mess utisiye in peace, right? Saka mwana wati wamboti mwana ana mai nikikiri ana mai gweshe akazenda sei kuna mai gweshe anogara na dad vacho na mai gweshe
nemukadzi nastep mam vacho vanongogara like vese pamwe chete. Okay, asi muzimbake muchimukadzi wacho mwana mukomana wako murume wacho ndewokuzimbabwe. Saka maitoita imutaura shona hataitoita kungoti akauya zvake kuti aine 10 years. Saka ave nechitupa chemunomo. Nhasi dzobuda apa macalls andiri kuzofonera backup ari kachifona apa hanzi taipei zita handizivi akanzi block handingomanyiri kubloka ndotanga nambokudzawo zviri sinsiye zvakanaka zvokuti unonozvitongesa wega kuti ndandichituka ndandichitukire chii andiwani because ungouyu ungotuka vanhu papeji pavari kuzvitambira vakazvinyararira havo vasina kana watikana naye ungoyo ungotituka nai kungoshaya respect mukadzi mukuru kungoshaya respect pane vamwe vanhu right vedwei sarudzai ruda tiketi mupeiwo tiketi racho tione sarudzai mupeiwo esi Pamela mupeiwo sarudzai ruda tiketi ipeiwo sarudzai tiketi ipeiwo sarudzai but ndangopererwa nekuti hanzi mwana ka 20 years kaichokocha vakomana ende vana zvavakutiitira mazuva ano 20 years here asikana saka zvinhu zvanenge akatotanga kudhara mwana ende vana ava saka anenge akatotanga kudhara kuita zvinhu izvika izvi ende mukomana uyu ne musikana aitovepo aitorara naye kuti musikana uyu paakaenda akazonodzoka achiti ane nhumbi yake yemukomana uyu futi but mai vacho havana nyaya iyoyo havana kuiziva akangodzoka achitonga ari kuya aiwa hanzi 20 atokura imi 20 years tingati munhu mukuru here asikana makore kungoti mutemono tikana munhu ava over 18 but 20 years tingati munhu mukuru asikana 20 years zvikomana izvi zviri zvikomana izvi zvatikabva tatoti munhu mukuru here hamuna kuiona here yekwavamugade emwana akarara namai guru mukomana ne14 15 handina kuiona ndiarini ndiarini kunge last month mukaenda kwaglobal munotoiona vakatomita mai guru vakatomita yakatoita live mwana akati chawanhikikiri akatomitisa mai guru mwana ane 14 or 15 hedwe zvakaoma saka ende zvakaoma asikana hey 14 ya zvakaoma vedwe kusiya musamudaro vedwe musamudaro hanzi vatikupitika chibhozi mainakirana musamudaro vedwe musamudaro nyaya 40 aita kutara nyaya yamaigweshe vakomana ndakadanana nemwana notina baba gweshe hey saka rega tichatowana panyaya dzichauya pa tichatowana vakadanana vakavatana nababa gweshe tichatovaona apa simukudzidza kavasikana I hope mana maigweshe muri kudzidza muri kuona mwakafunga kuti majokes nyaya idzi tikuita hedufanika but fani dzechidzidzo vana be careful of vana nevasikana vana madhumbe nevana maigweshe be very careful vana muri kuona kuti zvaitika right under mumba mavo imomo ndomaire vana mwana wamaigweshe nemusikana saka vavangani vanomudzi vanoita chigame ichochi chimumbawo pamwe mubedroom maigweshe mumwe vanhu vasingazivi kuti ndozvikutoitika maigweshe achingoti zvakadai imi zvakaoma right saka ndiani akupa munin'ina kuti ita inde guys toda kuisa vamwe vanhu vari kufona pahobo apa nhasi nyaya dzakawanda ndiani umwe ari kumupa tiketi wedu weti ndikurumidzei shuwa naye bhianga ngavamupewo ngavamupe zvetu yakanakigwa zvina basa hanzi vana will be experimenting asikana veduwe hanzi saru half ticket veduwe imupewo rakazara veduwe linda li uri kumupa here linda li uri kumupa here kutadza kuita shoshwa naye payoti muche kumhanyizira kuti uyu ndindomupawo ine nyaya yako nhausinyaziva vari kutukwa vakanakirwa naye veduwe kwanzi pai matiketi vakatsoswa nokuti vakanakirwa Alright, takutanga iko zvinokuzi. Alright, takuzotaka kupa matiketi kune alright vakatsotswa uyu ngatichingompai togumira ipapa. Togumira ipapa. Ndakatsotswa ndisi. Akatsotswa wedu we togumira ipapa totanga futi panyuwani. Hanzi ndatoba zizhanje ndakatsotsa.
Hanzi ndakatengera hangu saro awa at least wariwana ndindione comment pane comment ngandikuudze munhu wako womutende Grace G Magaya mufana wangu chitenda hako chimutendawo aitabasa mwari vakomborere patakudzwa. Thank you so much. Thank you aiwa usazoramba chotana namai nevana vana maigweshe iwe chirega chore vamwe vari kufona makoza acho ndikazanidzokere kunoita mari 10 kunoitira makoza akawandisa ndanyora ikola hello uri sei chiwe auna network iri right kana guys ibva imauya mune network dziri right kana network yametsa kudai tudunidze tofonera mumwe bhozi vanacho vakawandisa ngatifonere mumwe hello sister. uri right here Ndiri right zvangu muri sei? ndiri right ndiani ari paprofile picture Ndini. wo aiwa kana uri iwe iwe unototsotsa kuti zvekutamba kana uri iwe Kombera mubiranda ngoni gwamba na phone. Aneno ndinoda kutaurawo epandakatangirawo nyaya kusvika pandakazotsotsewa. wo asi iraparisa yako haisi haitika because uri kuvhenda iwe Aiwa inini hangu handisiro dangu. alright okay Inini ndakasanganawo naabhero wangu 2018. Ndasangana naye 2018 ndakazonyatso kumuda zvakanaka 2019 achitanga. Then ndobva tafambidzana 2019 uya zvakanaka ari munhu ari bo ndobva ndatomuzisa kuhama dzangu. Then ndamuzisa kuhama dzangu kudaro ndobva tafambidzana kusvikira pakati pa 2019 ndobva ndoda kuita sei ndoda kuti chinde kunovaka chichi because ndakandamudza kuti ndoda zvinhu zveserious chichichi saka manje iye akabva arida pfungwa dzangu kuti munhu aroda zvinhu zveserious saka kuti ini ndimuhwine ndofanira kuita sei zveserious andirova neizvozvo ndobva ati ndoda kuti timbovaka but inini iye anga akafirwa navabereki then ini ndakafirwa namai ndinababa chete ndobva nditi ndakatoresa bepi ndiri kumusha kwamai vangu saka sekuru vangu nambuya vangu vakazoshaika saka iwewe une chitupa ndobva ndati svikanzi chine pachitupa chako ndiende kupi kumusha unotenga stendi chero kumareserva then ndiwane kuti kuvako chichichi then kana ndadzoka patiri kuzodzokera ndoda kuti notoresa bepi zvakanaka nebradha yangu yekwababa vangu chaichaiyo ndobva ndamutiwo ndobva ndamupa chitupa changu hakuna kuendwa kusvikira agasti asvika hakusi kuendwa and ini ndinoshanda ndichitigara pabasa nguva yekuti ndiinde kunoona kumba kwake chindakangoona kumba kwake 2019 achangotanga ndikatoenda nehama dzangu ndobva tanoona paraigara mabradha yake ndobva azi nditi agasti uya bebe ndoda kuita sei ndoda kuchitanga kugara ndega ndichindatanga kugara ndega ndobva ndamuti it's okay kati it's okay ndobva agara ega paya ezvino handina chandiri kuziva 2019 uya akabva taura navatete vangu ndobva abhevisa zvinhu zvekunyepa zvandoda kuti noro ichi ndobva vati munya munhu ari bo 2019 uya kunopera zvikanzi iwewe chifanira kuenda kumba ini ndiri kutevera tete vangu vose vatopiwa madheti chichichi zvo zvose zvatorongwa ndikati iri bo ndobva ndaenda kumusha ndobva azoti ndiri kutevera ndobva ndati alright apa ine pandikaenda kumusha ndobva asara achitora mumwe munhu akutogara nomumwe munhu muSouth African atomitisa mumwe munhu akamitisa muZimbabwe ini handisi kuzviziva matonomira kumusha uko makatoungana kuti tukuya kuroora zvakazoitikana zvokuti pakapa madheti kuna natete vangu chichi ndakabva ndava tete vangu akabva vati chirega tizivise vanhu vari kumusha saka nokuti inini kwandakakurira kumusha kwababa vangu kwakasiyana ende kure nakure ndobva ndati kuna tete ndiri kuti
kuti tikufana kuenda kumusha 17 chirege kuti titange kuudza vanhu vari kumusha sezvo china 17 tonopulana tasvika kumba tete vakati apa timuraiti rikatimire kuudza vanhu vari kumba ende neniwa ndina urongo hwekuenda kumusha but ndakutotindira kumusha nhau dzenyu but handichasimuki nemari yangu muabhero wako ngaachinditumira mari yebhasi ndikati it's okay paripo ingakainayo ndega ndobva ati atete wari ndotumira zvese chichichichi 23 yasvika ndobva ngati chii chiri kuitika ukuye here svikanza ndawana basa chichichi panibva tiri kushanda because anoita zvematervis apa ndiri kushanda pakakura chichichi ende pane mari ende ini ndinochichi patiri kuuya tine hama dzangu ndichizobvisa tozobva tozonoita zvokuvaka ndaindosiya zvinhu zvese zvavaparight saka rika ndiwedzere mari ndobva ndati ndobva ndanyarara 24 yasvika munhu asisi kutaura asi kudii ndobva ndanyarara tetobva vanguti okay sezvo tisina mbozoudza vabereki vanhu makuru chichi takangoudzana panana vachitete nevanhu vechidiki ndobva tangokansela zuva rekudzoka rasvika ndadzoka ndafonera munhu ndikati ainawo ndakudzoka because mapulani ako handisi kuona kubuda kwawo ndobva handiti chichi ndangozwa ndigwaiwa chichi chiuya bhebi then February tiri kudzokera kumba ndobva ndauya ndichidzoka kunoku ndobva handiti iwe chirega kudzokera kusvikira kubasa uya kumba kwangu chichi then takungozodzokera February ndobva ndamuti inini kuti ndiuye kumba kwako hazviti because inini ndoda zvekuzvishandira ndobva ndadzoka kubasa ko mukadzi wanga atora aripiuya ariko kumba ina handina chandiri kuziva saka wainzi uye kuti muzodii wainzi uye kuti muzogara mose titizogara tese apa inini mufesi taingoonana because inini kupandai kwaitainamatira because ndoinamata yemurungu wangu ayati kwatinonamatira ndo mutauni maanogara ndo manga achigara imomo saka aiuya achizondiona chechi chipera because murungu wangu mukuru wechechi saka tinozopedzisira kubva kwatosviba saka aiuya achizondiona pachechi papo toparadzana ipapo inini kumba kwake ndanga ndisingaindi saka saka iwo waidligwa kupi inzai manje kwakazoenda nenyaya inini kwandakazotambwa kwandakazolingwa saka zvadaro inini manje achiuya chizondona udaro zvakazoitika nezvekuti ndakazowa nemakuhwa kunzi munhu anechi akugara nemunhu ane mukadzi ndobva ndamubvunza ndobva handirambira ndobva ndambomugoloka ndobva ndamborambana chichichichi ndobva aramba achinetsa achifamba magurupu nehama dzake achidii agara nayo zvesecret nehama dzacho dzanga asingatozvizivi saka zvakazoitika manje ndezvekuti ndakazomunetsa kuti ndinoda kuya kuona kwaunogara ndobva ati haureti huya anditi huya kudaro ndobva aita zvai zvokunditaimira nekuti iye aiziva kuti pabasa rangu handina nguva saka aiti inini pandinowana nguva iye oti ndiri kubasa iye paanowana nguva aibva andiudza paanonyatsoziva kuti bhebhe hari budi takagara paya ina handina zvandiri kuziva ndokubva ndazoti yava 2019 then akunopera ndokubva mukadzi wake akuchinopona 2019 manga mava 2019 muna June mukadzi wake ndobva anopona achinopona mukadzi wake akabva arwara akutorwara njere kuchaiko kutorwara zvenjeri chaiko ndobva handiti bebi sisi vangu vakauya chichi saka vari kugara kunoku saka vari kuda kuita sei kuenda kuzimu because basa rakapera nekuda kwecovid chichichi ndobva ndamudzidzisa ndobva ndangoti ndobva ndanditi chirega ndiuye ndizovaona atsika ndobva kwanza zvii because sisi wangu ndo mukuru family vanonetsa vakanditi hey hamfani kuroora vanhu vekusanganawo South Africa ndobva ndati tinoti tichagara sei ndobva ndati tinongogara because kana zvatovapo ndinotongovaudza kuti ndo zvatovapo ndobva ndati saka zvakaita serious manje ndobva azonditi bebi sisi vangu varwara serious chichichi ina handisi kuenda kubasa these days saka ndofanira kuti ndivaindise kumba apa zvakandiomera ndobva ndati chitora mari yawina yawakaunganidza yacho yatofanira kuindisa kumusha uindise sisi ndobva kwanzi mari ndakaichinja ndakaindisa kuma-US saka handakwanisi kuti handikwanisi kuibvisa because bebi zvinhu zvatinenge taronga zvinofanira kubuda saka ndibetserewo undibetserewo nemari yawakwanisa ndiwedzere niya ndinayo sisi vangu kumusha ndakabudisa 1000 ndobva ndaupa ndaumba 1000 niya akainda iye ina handisi kuziva chii rimoti ndisisi vake ezo mukadzi wake ndobva aina kumusha abva anosiya munhu wake uya nemari yako nemari yangu ndakadyiwa inini ndikadyiwa nemari zvese
zvikanzi bhebhi ndasiya sisi kuno kumusha ndatora kuno musha ndasiya sisi but mari kudzokesa inini iya ma-US ndangosiya kumba because kuti nditakure mari yataunganidza bhebhi kuti tinoita mapulani aya mari unongoziva kuti kana yabuda inonetsa kudzosera saka ndoda kungoti ndishande ndingoita tinenge tichishandisa ma-US tiri ata mari yekudzoka handina andambomutuka yeye wambosiyire chichi ndikaona kudetsera ndikati munhu wangu wandinoda ndigaindisa sei ndimutumira ndamutumira zveimwe 1000 adzoka ndikati chindipa zvemari akungotsikatsika riganimbodidi ndobva ndanyarara akagara kusvikira October ndobva asungwa naOctober asungwa October akasungwa passport naOctober asungirwa passport akazobudiswa December ndobva adipotwa achidipotwa ndobva aiswa quarantine ndobva anditi ndadipotwa mari izvo ndakasungwa ndisina mari ndichitomera mari yekuuya yekudzoka apa pese apa pakuitika zvese izvizvi pakuitika zvese izvese zvekusuka kwezvekudidi hausati wadliwa apa handisati ndadliwa apa handisati apa zvese zviri kuitika ndiri kuti ndiri kubatsira mumwe wangu mari iripo tiri kufanira kuenda kumusha ndikatiunganidza ma-US chichichi ende moza kuti pfungwa dzekuti nditione mari yacho handina kana kumbodziita ndobva ndamutumira mari yekudzoka pandakamutumira mari yekudzoka handitozivi kuti ichokwadi here chaakandiudza kana tinyema because akabva auya mukadzi wemwana anosiyiwa kaukurwara ndobva auya nemwe mukadzi saka auya nemwe mukadzi nemari iya yandakamutumira ndobva auya nemukadzi ina handizvizivi nauya January ndanikompa angofema munhu anga akasungwa then February ndobva ndaendako ndiri kutaura naye ndiri kuwa mhinduro dzacho hadzichaiti ndakungonzvengwa ndakuudzwa kunzi bebhimbira ndipotanga ndaunganidza zvinhu zvangu nemari then tozonyakoronga zvakanaka dheti rekuti tiinde kumba ndobva ndakuona ndakupindurwa nemunhukadzi ko chii chaitika murume wangu chichichi ndichizomubvunza svika munhu ndakasangana taiva takazodhipotwa tese then ndobva inini mari yako anditumira ndakazotenga chikafu zvinhu zvacho zvawanda ndobva ndanyara ndikati azvichanetsi iwo tizoda mari yangu ichichi then pandakazodliwa machi ndipekuti asati asungwa iye paakaendesa mukadzi wake kumusha akabva adzoka ndobva nditi chiuya kumba ndobva ndisati ndaenda kumba iye ndiye akatanga auya kuchechi kuzondiona kuchechi auya kuzondiona kuchechi infact akauya kuzoona kuchechi mukadzi wake asati aenda achitoronga kuti mukadzi wake aindi ndokubva inini ainditi ndisisi inini sisi zvekuti loji yakamira sei kana chinda ngandisingasvisiyi saka akauya pachechi ndobva ndisi ndiri kumnhasi ndokumurungu wanewe mari yekudzokera kumba ndinokupa chirega kuti ndani wako nhasi ndobva ndati zvikanzi apa ifirst time yenyu bva pa2 years muchidanana pasina beans hapasina dhiri ndobva ndanyepera murungu manje ndikati handiri kumbonoona mwana watete wangu wanzi ari kurwara siriyasi chichi ndobva vanitendera ndobva ndabuda nemufesi ndobva nditi ndoda kuti unoenda kupi kumba ndikati ko iwe unositi sisi wako chichi handisi variko zvikanzi vambobuda vamboenda kupi nevamwe sisi vakazodidi ndikati zvakanaka ndapindwa nini apa munhu akatanga akauya kuzondiona ndobva ati ndiri kudzoka manje ndobva aenda kunobhadhara chikuya ndobva azodzoka ndobva nditi bhebhi hati chichi ndoda kuti unoona kumba ndobva ndabuda naye ndobva tasvika chii chekuti kwai pakanyorwa kunzi loji chichi chandakana kumbochiverenga indakangopinda ndichingoti ndiri kupinda mumba make ndichisvika padhoo rekutanga ndokubva andaona marume akawanda ndakati ndopaunogara zvikanzi saka ndakangofungidzwa kuti pabhodhini iyaya inenge inogara vanhu ndobva atonditi bhebhi uri kuonako ndokuno kwatinosukira maplate ndokukitchen everything chichi ande kubedroom ndobva tatofamba tichienda kuya ndobva ndipinza mberi ndobva tapinda kwaona kuona reception ndobva ndakana kumbotarisa zvese iye handiti angagara akatobhadhara kudhara ende ini hanhu akanambotarira ndakatodzima wakaiona futi waifanira kuenda kunoitwa pfungwa dzangu dzaiti ndiri kunoratidzwa kuba kwake kwai kudisisi kutaura chokwadi handina kana chandakaona handina saka vaakazopinda iye manje akabva avhara mukova ndandakabata foni ndobva nditorera foni ndichinoti wane makondo kunodai murumu imomo kunodai pane chidhishi chine mvura nematishu patebho ndikati ndikati naiwe murumu mako munhu zvikanzi ndakati kubhegire hembe riripi kuchiko imo muno makangodai munongori nomubhedha kwaya mani ngiri nemakondo ndiye
chikanzi ndiyakuzobandivhutira foni yangu ndobatozoona kuti ndavhunduka kuti ndakuda ndabva andokumbira kubvurwa doni izvi handina kana mbogara ndazviita apa ndava ne26 years kubva pa0 kusvika pa26 handisati kana ndambozvilamba siwazikakambudi ndo first day iwe iwe unonzati wanga ukatobatana ndorevesa kubva pa0 kusvika vakomana andaita but handina kana kugara ndavharwa nemukomana uyu akazondivhara ene ndaitoshanyira mukomana kumba ko but ndaibuda ndisina kana chandaitwa ndikazvichengeta kusvika pa26 years ndisina kana kuvhurwa ndisina kana wozovhurirwa nebora ngoma iwe ndibeka apa basa bandinoshanda manje pari kufana nevanhu vanoshanda murungu anenge achifona zvose mukadzi emurume ndikatanga kufunga kuti zvino ndikasiya foni basa rapera because vanenge voti chii ndikatanga kunyengera foni yabatwa zvanzi ndikangoti mbanangoti asi munhu wandinoda zvino ndikadini chigudi ndikada kuchema muno kunonzi wapinda muloji muno wanga uchifungei wanga uchiti mumba tagara paya tatanga kuita nyaya apa wazoona kuti munojika ndazoona but handichisina kana pulani kuti ndicheme manje ndakutya kuti vanhu vandamboona uko vanozoti ndapinda muno muchiti muyi apa indanga ndisina kumbozviona ndakanyengerwa paya ndakaudzwa marudo ndikaudzwa kuti ndakazodini ndikati tiri murude pana zvandingaita ndakaramba takapedza nguva isezvo yaiva first time ndakapedza nguva chinetsana kusvikira munhu azondikurira ndobva aita zvakaita but first day iroro haana kutombopinda mukati zvokuti apinda akangoita zvezvokuti aite bhosi pakatosimika zvadaro amuperekedza aina ndakaita 4 days ndisingakwanisi kana kufamba aimanikidzira aimanikidzira zvikanzi usawara chichindoda kutonokurora handiti kuona kuti zvinhu zvese zviri mugwara apa hapana haana kana 1 rand zvaro ndobva akazodaro akadza mari dzangu ndobva apedza ndokubva adzoka zvino paakadzoka kunosiya mukadzi wake ndanga ada kuchinda kumba kwake manje wakuichasa kuifambira iwe ndomene ndikati chii wawaravidziwazve chero yanga isina kupinda yasi wakanga waravidziwa zvino hapachisina nyaya rega ndichingoina ndakaitwa kunosvika ka4 kana kaitwa naye kanosvika ka4 but akatongoita but pakuti zvakuda kuchinoti zvakuda kunotanga manje kuti wozvichinyatso kuhwikwa but ndobva akazosungwa ndobva azodzoka ava neumwe mukadzi mari yangu zvaina kana kutombobuda ndobva akazotanga kuita ma1 zvakazodai ndakazosangana naye saka izvozvo anokumbira pekugara ari kudzokera munhu adzoke ndikati apa wabva kuitwa rufo ka1 ndabva kuitwa rufo ndatina kuita kawanikafo ndakaitwa pese pandainda pega pega aindita ruviri pandainda pega pega wangu wotona kigwazvewe iwe wanga wotona kigwazve nazvo aitagwa kutanga nditi aitagwa kutanga otagwa chipi but asingabudisa aita same time idzodzo asingabongota same time idzodzo rodo zvezvino ndichagodi hapana munhu azouya nemukadzi wake zvinhu zvachinja hachabatiki haachadii ndazomutanga kumunyorera mameseji kuti zvinhu zvawakaita zvina kunaka ko mari yangu chidzokako hongu iwe wakadi wodla mari yangu wodla inini futi tarisa zvino wakasangana neni isina kana mbosangana nemunhu iwe wakandikanganisa ikwe zvino izvi mari yangu ndongotenda hangu kuti mwari wakandisiya hangu ndisina nhumbu mari yangova nepano ndakatanga ndisinga hazvitorauriki kana ari sefemili yekumba kwedanhu akanamboiudza kuti ndakadliwa mari apa unenge uchikumbigwa mari nehama uchiti handina but boyfriend chingoti ikati ndatambura panoipa anhu akana kuudza ndakazosvika pakuzodza murungu wangu kuti ando zvandaitambwa izvi nemukomana uya wamaiona achiuya kuchechi uya murungu wangu akazama kuda kumbofonera achidambomuvhundisira achiti mari ibude mari haina kana buda kusvikira ndazotaura nemukadzi wacho achiti muchiri kudanana ndozvizvati waidana nemunhu uyu chichi ndikataiwa zveni ndiri kuda mari yangu because munhu akashandisa mari dzangu ndikamubvisa kuzima enda kunosiya mukadzi wake akadzoka akasungwa ndikamubvisa kuno iwewe wakatouya nemurume wako uye nemari yangu mari haina kana kubuda ndopandakana chinetsera mari kusvikira azonditi last month yomukadzi wacho shirga ine ndikutsvagire mari yako ndikupe chichichi aiti anondipa first monday mwedzi uno wati haana kuzondipa ndobva ndafona akati achimbomira ndazoitwa arukwazoita rufu chichichi ndobva ndangomira ndakadaro saka ii zvakangoma unongonhiwa
Rika vanhu ivava vakadai vanorova mushini zvokuti woga unyadzo kuziva watsemuka ende munhu akadai wenhema apa anenge vachinyepa zvisingamboiti zvokuti unonyatso kubhilivhisiwa zvokuti unoti zveshuwa munhu uyu ari kuronga pasina kana tse. Ndakazosara ndomti nhaiwe chinipaka maUS awaitawo ari kupi haana kana tse yemari kwaingori kunyepa. asiwewo munhu nawe iwe newewo wanga watozona zvokuita unyatso kuti anonyatsogona kupisa mushini iye ari munhu wangokutanga ndikubvira kuti kupisa kwokuti vanotsemura zvokuti vanorevera zvokuti apa handisi kuzomuroora munhu handiti vanenge vachiziva kuti munhu handisi kumuroora saka vanoti kana vakatokubata vanobva vatokubata zvazvokuti vanosiya usingachakwanisi. Yaitori first time munhu wandakaishiya naye ndishamwari yangu mameseji yangu ndichiri nawo ndakaita 4 days pekutanga wechitu pandakazoenda apa paakaita achipedza apa asingaburitsa chiramba irimo pechitu apa pandakaenda kupa kwake pechitu ipapo akandiita but handina chandakawanda ito tambura ndichitoti kuri kungoita hako esinini zvinhu zvahandisi kana kutozviwa aitongozopedza ndatobata neruoko ndisingatokwanisi zvichito ndakaitwa 3 times asina zvandiri kuwasi ndichingorwadziwa chete. Pawakazonyatsoinzwa nepechifo paaita apa isingaburitse opamba futi ndopawakazonyatsokuwa ndikumbira kuti gwechi 4 ndaiti ndikaenda sanhasi vhiki inoya ndanga ndisingaindizuva nezuva uye ndanga ndisingaindi vhiki imwe neimwe because pabasa pangu handibudi saka ndaitoita zvai zvekutotaimira kuti mwedzi unoyi ndogona kuinda kokatu chete ndogona kuti mwedzi uchitanga ndoenda ndichinoita zvemikando ndichinoita zvei ndobva ndaisvikako nguva dikidikiyo ndobva ndasvikako then ndozotaimira futi vhiki imwe yekupedza ndinongozonyepera murungu wangu kuti kumwana wavatete wangu kwatika zvakati uchida kuinda kopiswa mushini onditendera ezo ini ndiri kuinda kopiswa mushini kwauchinzi uya titaure tironge achiri danani asikati uyatiti ananyudza kuti uyatironge kuti iko zvino izvi tichibva apa toenda papi zveshuwa tichitoronga ndichitodza nehama dzangu shonditi munhu ari right ukamusiya munhu waumbozofiwa ukamuwana ende arumeka idzidziwa kumana hama dzangu kudai anenge achinzwisisa avo achiti zvinondozodii apa ndozodii naitete ezo munhu asina kana 1 umwe unongo chingoti ndiye mukomana wangu zvona ndogodi ndakatongodzvumwa kwako kwekutanga ndikarohwa mushini kwekutanga ikoko hangu hapana chandaiwa ndaingotambura ndichingozopedzisa ndabata neruoko asi handiwo handada zvokuti andiroore ndogodi regai ndisingazi kuti ndiri kutotambwa yakapenga asi varume mwari ngave navo shuwa asi varume izvo zvamunoita mwari ngave nemi ngave nemi ukati kudla ruviri vakomana wodla mwana wavanhu anga ari sealed handitika pari sealed chaipo wodla ipapo wopedza wodla zvemari wopedza zvowotiza woshandisa mari yake kunotora vamwe wakadzi asi varume ihlai mwarimi wapedza futi woita futi rufo 1 ka1 woga kuburisa wopanda futi hayo varume musadaro imi hayo varume musadaro varume denga vakaruonaka isusu vakadzi tinotozoripinda hamene unochimani ukasvika pakuzinyaradza ndakachema ndikadini ndikatambura ndikaonda sisi ndakaonda zvokuti madhezi waye ndakaonda kusvika pakukamwa pasaiti kuchechi nevakuru vekuchechi madzimai makurukuru aya svika ndichimbotiudzai uri kurwara here ndikati handisi kurwara chiiwe kuonda kudai mai vemurongo wangu akafonerwa nemakuru vekuzvunhu svika ndichimbobvunzaiwo mushandi womwana wenyu kuti chii chiri kuitika asi kunetsana nemwana wenyu here ezvo pasina murungu wangu asingambozvizivi ndichingobayikana kuti nhemwa ndakabvugwa ndinava ne26 years iko zvino izvi mari yangu yakainda apa vanhu ava pane mumwe munhu amboteerera pane apa manje pachiti ndikangoona kuti musikana ari kundibhaisa ari kudini ndinomutsvagira nzira ndogomudini kusvikira ndamuhwina zveshuwa ndo zvavanoita vanhu ivavava vanoridha pfungwa dzako vakaona kuti pfungwa dzako dzinoda kuvaka vanokupinda nesiriyasi yekuti anokuda kuvaka ndoda kudai ndoda kudai zvokuti unoti munhu ndikamusiya asi chokwadi varume nevanhurume denga havaripindi saka pawakabata neruoko apa pachikwadziwa ukato ndeke ifesitame yekutoibata ka ndakandobata neruoko ndichitoti hangu zviri nani angozopedzisira mumaoko angu ndichitobata nemaoko chaipo munhu
achingoshingirira kumabvisa maoko achitiri ndikati naiwe aupedzisira kukumazamu because handichakwanisi kuramba uchingoita asininika uri kutondikuwadza handizoti ndikamuka pano ndokwanisa kufamba iyi but nhari achingoti mira ndipedze saka aitita pa 50 minutes yao sizimelika vanhu ivava havaburuki sizimelika vanenge vachitozvava kuti vari kuepa havaburuki unotaura mashoko ose ekukumbira unomukumbira uregero uriwo uri kurwadziwa kuti aburuki unotonguiwe havaburuki ende anototi achitopedza paipo uchiti kwezvinondoti haibudi anenge achitotanga futi skati saka ukutokuti kushandiwa chako wakashandigwa pakirawo kushandigwa papasowe chako wakashandigwa saka at least hauna kusiyiwa kwene mune mimba uri munhu asina ake mimba saka izvozvi apa azokusiya iye Gilbert wainda wakaoita wonkomana waoita umwe nakuita mumwe nekuda kwakuti handisi zvinhu izvi zvakaitika zvese zvakaitika kusvikira last year October ndinobva azosunga ndobva azodzoka January ino this year ndobva azodzoka nemari yangu akadzoka nayo nemukadzi uyu kaJanuary this year saka manje kuti ndiite mumwe ndanga ndichiri nepain kai munhu uyu ndichiri kunetsana naye ndikati ndakatomboita mumwe ndakatomboita hangu mumwe noti kutoti ndakatomuda zvokumuona ndakamuda zvepafoni ndichizama kuti ndibvise stress zvekungotaura naye pafoni but ndakatopedzisira bitterness yemunhu uyuyu yanga ichiri mandiri yakutotanga kubvisa kwezvino nekungoramba ndichikanzeriwa nevanhu zvikanzi ndinonyangokadini hapachisina zvokuita chitongoshingirirwa ungoona kuti mari yacho achakupera ndobva ndafunga kuti ndikaita mumwe mukomana mari yangu isati yabuda anozoona kuti ndine nhamba dzax mufoni mangu manje anozoti kudii rega ndichongosiyana nazvo nditanga ndatombopora zvachose ndozoita zvinhu zvakaoma saka Abhero toda kuti atipe mari yedu toita sei Abhero nene ndaitoda una nagara ndatoya nenyaya yangu kwamuri wokuti mutombo mufonera but nenawe kuti ndakataura nemukadzi wacho nakati ari kundipa mari handiti akanditi ari kundipa mari kutanga kwemwedzi unopo wakatanga ndobva azondifonera achiti kwaitika nhamo kumusha kwedu saka ndoda kumboenda kunhamo kana ndadzoka kunhamo ndoya ndichitsvaga mari yako ndichikupa saka ndakamira kuti ndione kuti mwedzi umwe wachona uyoyo achandipa mari yangu here uchipera akasandipa mari yangu ndikuuya kwamuri kuti mumufonere alright aiwa saka kana wotomira mwedzi wopera kana asina iyi mari itotoida nai munhu angazvi munhu ruviri kusvika pakubatwa noruoko aiwa zvazviiti guys hazviiti saka kana mari isina kuuya panapa tomunyaso kumufonera asi umeke sure kuti watsvaka mapicha ekagara unawo kuitira kuti kana kada kuzvitaura rafu tomuposta akada kuzvitaura rafu andiwa tichitaura kuti vanotsosa vanhu bhinzi vachiramba saka wakamboenda kumatesti here munin'ina nokuti Abhero wako uyu anenge ane musika wavo ndakaenda zvamundu kanotestwa that zvamwe ndiri right but still ndinongorwadziwa ndakatongorwadziwa time iyo nyangona nhasi zvichondirwadza ndikazvifunga kuti munhu uye dai kwai kuchinzi akandiudza chokwadi chake akandiita inini nekutenda kwangu ndikazvigamuchira ndaikwanisa kuita sei kuzvigamucha kuti ndindakaita hangu ubenzi ndakada munhu ndichiziva kuti akada zvino munhu uyu ainyepa achitondirova nesaidi achinyatsoziva kuti munhu anoda zvokuvaka anoda zvekudai ndichiti ndikamuti akanditi chichi ndotomuti ndatenga zvakati iye achiita se achininyepera ndo zvakandirwadza izvozvo alright no problem aiwa nyaya yako taseka wambotibisa stress wera tamboseka aiwa taseka saka mwedzi ukapera munhu asina kudza mari akatanga kupa statement ukuzoti ini zvemari alright mukunenge mukundinetsa regai ndinde kwanoziva kuti muchandipa mari yangu wovaudza tovafonera pano pale tozati mukasaudza mari iyoyo within 3 days tiri kutokunyorai kuti mutsotsa inini modzosa mari iyoyo
ya ndozvo anotoda because murungu wangu akatombozama kumufonera akatomboza mafona gwanwana akawanda but anototora advantage but aidya mari yangu ini ndichitomubatsira ndiri kuti ndiri kumubatsira aididai kwaichindi ndaimupa ndichingomutiwo aitotsvaga rubatsiro kwandiri achinditi ndapinda problem mari yakati ndiri kukupa mari yako ndouya ndichikupa musi wakati musi wayo wakasvika ndichizomubvunza mari yangu akungotaura mastatement. And why is it feel like this is not rape? I see rape caller because mata ugozoterera paatanga kutaura ataura kuti ndakatoenda ndega akaenda kuloji koko handisi akanobatirira akatombotanga achiramba kusvika azogiva in akaitwa akazenga otofambira oga achinda kwachitonyepera murungu wake kuti murungu ndichamboenda kupi kupa achitonyepa achinda kuna aberoshu saka haisi rape atingati rape haisi rape asi kuti vanga vaitodana navanhu vanga vari murudo apo asi kuti abhero ndo ranga riri tsotsi ndangatava mudo because tangatatowa netrees because akangondita gokutamako indine kuzodii ndichizoenda kumba kwake inawe kuti tanga tiri murudo ende munhu wekuti ndengoona kuti munhu ari pachokwadi ende munhu wekuti ndangada kutongofunga kuti zvishuwa munhu ndi munhu akuda kutondiroora zvisiriasi saka ndangada kutongoda zokuti tiri pamwe chete saka ari kuowa 2000 mati ari kuowa how much ari kuita sei ari kukwereta mari 3000 yesvo yakatopinda mu3000 aiwa yakawanda iwe uri musikana umba aiwa piwa mari yako yakatopinda mu3 zisine kuti chi handisi pakarwarwa nemukadzi wake akauya kwandiri akachema akati ndozokupa mari yako ndikamupa achiti ndisisi vake ndokubva aenda kawa nemukadzi wake kumusha pakudzoka ndobva andifonera achiti ndasvika nasisi kumusha but inini mari yandakakudza kuti ndakaita ndaisiya saka ini ndakaona kuti mari handingaitori maUS aya handingamatori sezvo tine urongo kuti tiende kumusha kunoroora nekuvaka saka iwo chinditumira mari maranzi then inini kana ndauya then sezvo mari iri yedu tose ndoyandokupa mayusa pamari yako yaunenge wandipa then ndobva nawoti okay it's okay nobva ndamutumira obva ati kana usingade mayusa acho kune kwatakashanda kwatisina kubhadhakwa ndiri kunozouya ndichinoronda mari iya yandoendokupa ari maranzi mari yako ndobva ndati it's okay nobva ndamutumira imwe 1000 handiti ndobva auya then auya ndopaakazosungwa asungwa paakazodhipotwa wakati mari yetransport orit ndazwisisa chinditumira mari yetransport mari yakona yose ndinayo imari handichava 3000 kati swanzoke ndichikupa yese chinditumira mari yetransport ndiwane kudzoka ndobva ndamutumira zo1000 zvinhu izvi mari inotozikamwa chero nemurungu wangu chaiyepo because ndiye aitondizononditumira mari iyoyo because ndandiri pabasa ndobva ndamutumira ndobva yaita 3000 ndopakazoya nemukadzi aiwa tanzwisa saka rikatidaro anzi timbomira mukadzi akapromisa kana asina kupromisa udzoke panapa tonotamufonera nokuti mari yechikwereti ngadzose mari yechikwereti akwereta mari hana muna kupanana murudo dei wakakamupa murudo ya but akakwereta mari ngakupe mari yako akatokwereta mari ende vanhu ivava vachanoda zvangogodzera ndozvongoti vanhu ivava vanonyepa vedu ende vanonyatsokushanda nepfungwa dzako kuona kuti dziri papi ndodzavannoshandisa ende ndikakudza wangu aizondudza kuti ndabva kutauni ndanolebhaya zvinhu because anyatsokuona kuti ini ndiri munhu akuita sei because ndaitomuudza kuti asha ndashanda ndikadai kati zvakati especially panakatoziva kuti takuda kuenda kumusha kuti achinoroora maji kuti tichiva nemba yedu ndakabva ndati sezvo inini ndisinawo mama wekuti vanozoti ondiro mwana wangu ochakati ndabva ndakatenga midziyo yangu sisa ndinokunyepera ndichiudzwana natete wangu kuti tenga chaka ndikatenga mapoto ndiro everything ndobva ndatenga ndikatomuudza ndikashaya ndatenga zvizviona chichi saka ndo pakabvazwa nditenda zobva kutaura ndazonebhaya zvinhu ezvo achinyepa vanhu ava vanonyepa ende vanonyatsokushanda nepane mwoyo yedu isusu kuti vanyatsokutishadza vobva varova pasi true very true but akazviruza wowana vhijini rako orisiya uenda kunotorana nevamwe vanhu ukoko chisiya vhijini chokwadi rawazvivhurira wega ibenzi remunhu chairo zvakaoma sese zvinoitwa nevanhu ivava alright mina thank you very much rega timbonzwa vamwe but uzouya kana asina kupa mari yako. Okay, thank you. Alright, sharp. Muningira wangu storyteller chaiye ende unogona kunyesana ngori vaidu svo makoza ya zvawanda ndotangira papi pondonyatso kutangira chaipo maiwe iwe kani ndotangira papi manaka
Ndongoita feja hii. Ndienda kuita. Ticket ano hata ndisikuda ticket. Hata ndisikuda ticket nangoya nenyaya yangu. Kola hello. Yes kola muri sei. Sekembeli mukte. Ndiri right muri we ticket ere. Ayindiro ticket. Zita muno zani? Ndilinde. Ndilinda ere? Uinecho keke inonitsawo. Kana network inisa gatida tidori zitinde kune vamwe nokuti ndaona vanhu vakawandisa varapa. Kati ifonere vamwe. Avari kuZimbabwe ava ichapinda. Avari kuZimbabwe ndewe ningikiri. Thank you Riz. Inopinda ere kuZimbabwe. Ticket ata haasi kurida, haasi kuda ticket. Angouya kusitana nyaya yake ndatomunzwa kuti atora chivhenda ari kuvhenda. Ari kuvhenda haasi kuda ticket. Ataurawo kuti ndatoya nenyaya yangu haisi ticket because ndiri kure. Ari kuvhenda akashora chivhenda wani. Alright. Haasi kudaira vakadonoka totopindawo mune vamwe tichinda takadaro. Hello? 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 Hello, Magadizeni. Ndiri right muri sei? Handiri nane zita rangu ndoita rekunyapa ndonzi Peshe. But number zita iyo, number yemuri kuzimuka iri. Ya, ndiri kuZimbabwe zvangu. Saka muchakwira kuya kuHaiti. Pane munhu wandinopa ticket ari ikoko wandinongosurprise wongoendawo zvake. Oh, all right. Matisara imonzani? Patience. All right. Saka makatsodzerwa binzi kuZimbabwe gogo. Ndakatotserwa ndiri ikoko kuSA. All right. Yakafamba sei nyaya yenyu? Inini nyaya yangu yakafamba zvakadai. Ndakasangana nemukomana. In fact, 2014. Ndauya kunoku kuZimbabwe. Kumusangano. Kuvadzidzi. Sizveni ndiri mupostori. Okay. And then mukomana uyu ndakasangana naye mubhazi zvese. Ndobva atongondiapproachawo. Ndobva ndamupa manhamba angu. Ndamupa manhamba angu kudaro. Pataenda tese. Ndasvika muJoburg ndobva ndaenda kubasa. Ndaenda kubasa ndobva ndarasa foni. Ndarasa foni yangu kudaro. Ndobva ndagara like 2 months. Manhamba ake ndanga ndinawo. Ndobva ndazomufonera. Iye apa andifonerawo. Patatanga kucommunicate tichicommunicate. Chibva chagara patanga kudanana. Apa nditi uyakumba. Inini kumba kwake handina kuenza. Papo. Nekuti ndaive pabasa, basa rangu ndaiofa every month. Sikana asingakwanisi kuenza. Chagara tichingodanana beba. Last year manje. Ndobva apa yange iri birthday rangu futi roro. Ndobva yabva anditora kubasa kwangu. Anditora kubasa zvese. Ndobva ndoda kukuitira surprise chichi. Apo ndasingatoziva kuti munhu wandinodana naye uyu munhu atori nemukadzi. Inini wopfungwa zvese zvazvawirawo paari zvese. Pai yangu yekurarama nheru naabhero wangu pai. Abhero abva nditi ndiri kupfeka kondomu. Abhero handina
ndozoiti nditi abhero inana kucheka kondomu abhero aputitsa kondomu mberi inini hapana chandiri kuziva abhero abva anditsotsa mimba beabata musi webirthday musi wa30 November musiwoyobata musi iwowo ndibva ndagara ndibva ndadzokera kubasa ina handingaziva kuti ndine nhombo ndiri kubasa ndaitoenda maperiods angu 4 days dzandaenda kuperiod every month ndinofanira ndakaita 4 months ndichienda kuperiod every month naabhero yachitondifonera uri sei toti ndiri bo uya mutown mujobek tisangane ndopinda mujobek onditengera hembe pekutanga akanditengera dress iri railuka netenet ina handambozvisa mumusoro kuti ko munhu ari kunditengera dress iri rinenge tenet why handatombozviluka kana kuti ndine nhombo nhombe yangu yangu 5 months madhezi akatanga lockdown ayaye abhero ndobva auya futi ndibva nditi uya kumba kwangu ndibva ndaenda kumba kwake ndibva tasvika tibva tararatese saka makaitwa rungani pamakaenda mba kwakapa makaita kangani pandakaenda mba kwake ndifunga takaita ka3 musi wakabata nhumbi iwowo takaita ka3 cause ndakaenda iri over ndakaenda Friday Saturday Sunday ndichidzokera basa saka panight maita ka3 saka makaita ka9 paweekend yose makashandwa nhumbi ichibata handimaona saka pakazotanga lockdown paipai ifet lockdown isati yatanga ndibva ndatofona kuzimbabwe ndakati ndiri kuuya vanhu kuzimbabwe zvikanzizoni auya sikanauya kuno kuzimbabwe ndakauya zvichokadi kuno kuzimbabwe sisimiri ndasvika kuno kuzimbabwe ana mai vangu vabva vatonditi kwaivendaso kusimba kudai so ndakuti amamai munoziva here kuti chikafu chekujoni chikafu chinosimbisa vanhu vese vachindibvunza kuti indava kusimba kudai ndikati aiwa chikafu chekujoni chikafu chinoita sei chinosimbisa ndibva ndadzokera ndichidzokera lockdown ichibva yatanga kujoni ndagara ndobva azondifonera tiri mulockdown imomo uri kupi chichi ndikati ndiri kubasa chichi zvikanzi alright ndibva ndafenda ndiri kubasa ndifana ndam 6 months ndatobva kuperiod apo ndiri kungosimba apa handisi kuzoti ndine nhombo murungu ndobva atoendesa kuclinic pandakaendeswa clinic nemurungu ndopandakabatwa kunzi une nhombo ine 6 months 2 weeks hana yangu yakati kurova ndibva ndafonera abhero ndine nhombo foni yaabhero aichaita saka makaposeka nhamo serugare vasikana kuseka nhamo yeruga asi tikunyetsa pfungwa kuti pfungwa dzanaabhero vanenge vachifungei pavanenge vachiita zvose izvi vanenge vachifungei naini pfungwa dzanaabhero plus kunyanjira ndafunga nechekuti ene mudzimba umu mukamboitika zvinhu zvakaoma asikamoitika mashiripiti 9 times paweekend handeikona ndaigara ndichichema pana vanzi ndine nhombo ine 6 months 2 weeks ndakaenda takadzokera basa ndaigara ndichichema everyday murungu wangu akanditi hazvina basa murungu andaishandira aive muzimba akanditi hazvina basa anti munogara panapa nemwana wenyu angari mwana wokutanga mwana wako zvese akari mwana wokutanga nokuda iwewe zvese nemwana wako and then nhombe dzayakura masista emurungu wangu ndobva atangonditengera preparation umwe ndakatoitirwa baby shower mulockdown nevarungu vangu nemasisters angu mamwe ari kusouth africa ikokoko abva vabatanidza vabva vandiitira baby shower zvechokwadi murume womurungu wangu abva atonditi anti ndavaendi kunonyoresa nhombo zvechokwadi ndakanonyoresa nhombo yangu ndikauya ndichienda kumacheckups ndichiperekedzwa nemurungu wangu every month pese ndichiperekedzwa every month nemurungu wangu kusvika ndazvara mwana ndabva ndazvara mwana wangu mukomana ndibva ndapiwa off nemurungu ndobva handiti zvoni chimboenda kumba kwaisista yako zvechokwadi ndikaenda kumba kwasisi vangu ndasvika kumba kwasisi vangu sisi vangu ndobva vandibvunza nhumbu ndeyani ndibva ndati inini munhu ndakarara naye
munhu wani ndowandinoziva. Zvikanzi wakarara nani, ndikandamudza zita raAbhero kuti ndakarara naningi, but namba yake ndiri kuti ndakaifona haisi kuita. Zvikanzi namba yacho iripi, ndikati mirai ndikupei, ndibva ndavapa namba yaAbhero. Ndavapa namba yaAbhero iyoyo, sisongo pakangofona namba iyoyo, namba yakabva yapinda. Sisongo ndobva wataura naAbhero iyoyo. Apa handamboziva kuseri kuti sisi naAbhero vanozivana, vanhu vakambogara vese muJoburg. Kugara vese sei? Kungogara vese paflat 1. Okay, all right. And then Abhero ndataka kucommunicate naye futi papa manje, ndada kuti auye kuzoita sei, auye kuzoona mwana manje. Ndichitaura naye apa ndiri kumaternity leave, ndiri kumba kwasisi. Zvochokati Abhero akauya, mwana ane 1 week. Achisvika akasvikoshamisika, ndakatonomutora ndini pabus stop mumba mamuna nasisi vangu nanagogo vangu vari ikokoko nemafriends asisi vangu. Ndikanotora Abhero achipinda mumba, tikagara mudining naAbhero. Nguva diki diki sisi vangu vakabva vakabata mwana. Vaya vakabata mwana kudaro, ndobva wamuti aya ndo maresults enyu aya amakaita, saka muri kuronga kuti chii nenhau yemwana. Abhero akadikitira akagara mamasisi vangu imomo. Zvikanzi naAbhero toda kutoenda kuma-DNA test, uyu mwana hasi wangu chichi akataura zvakawanda. Ndikandangoti inini kana iri nhau yoenda kuma-DNA test, Abhero ini handirambe kuma-DNA test ndinotoda. Zvikanzi tinoenda kuma-DNA test musi wa30 March, achitaura this year. Musi wa30 March ndopa tinoenda kuma-DNA test nemwana. Ndibva ndati alright, tinoenda kupi kuma-DNA test nemwana wacho. Zvochokwadi 30 yakasvika, ndadzokera kubasa. Abhero ye ndobva afonirwa nesister yangu, ko havafana ebamunini tada kuenda kuma-DNA test nemwana, tizive kuti mwana ndiwenyu here, kana asiri wenyu tigara taziva kuti munin'ina wangu akaita sei, akaura mwana. Abhero abatanga kutsika-tsika. Handina mari yekuma-DNA test, kunotoda kana 30,000, kunotoda kana 25,000, izvozvo handina mari, izvozvo tiri mulockdown. Kutanga kutaura zvakawanda, Abhero achitaura zvakawanda. Kana sisi vangu saka toita sei nenhau yemwana. Kana Abhero izvozvo zvandiri kuuya, kosi Abhero uyu aidhiraivha muchovha, anga asati aregedza kudhiraivha matiraks. Zvaiita izvozvo. And then abaretaya kubasa kwake, abasiya basa. Ndobva azouya kumba kwasisi vangu, ndofunga mwana anga ane 3 months. 3 months akauya kumba kwasisi vangu. Ndobva aya negrosari rese remwana rese, zvese mwana. Ndibva ndachimubvunza, ndati ko iwewe zvavaitira kuti uda kuenda kuma-DNA test, apa wakuchengeta mwana, uri kuziva here kuti mwana wakuchengeta ndewako here kana kuti hasi wako, iwako yanezvino. Handiti akatosanga tienda kuma-DNA test, iwe uya nehama dzako, ini ndine hama dzangu, and then wandiprova uromo hwangu. Apa tangangonyara. Abhero ye ndobva tangangochengetawo mwana, achichengeta mwana kusvika lockdown yakapera iyo, achichengeta mwana. Andibva ndamudza kuti izvozvo ndada kudzokera kubasa. Saka mwana nda kutomuendesa kupi, ndomuendesa kumusha kuZimbabwe, ndonogara naye kupi kuZimbabwe, like 2 months ndiri kuZimbabwe achijaira vanhu vekumusha, and then ndozodzoka kunoko. Kana Abhero ye alright, ndokumamirira akaita nyaya yangu. Zvakaoma. Saka wave kumusha right now wakatenda nemwana? Abhero ye agara ato nemukadzi, kozi mukadzi waAbhero, effect ndidzokera kumashure, ndaifonera Abhero zvezve. Ndikafonera Abhero, mukadzi waAbhero aibva atora foni, obva atanga kundithreatena, kundituka, sena nemurume wangu, uri hure. Ndibva ndamudza kuti mina handisi hureni, kumba kwemurume wenyu ini ndaiuya, but ndaiona usiku. Abhero aindoudzva kuti mimi makarambana, saka ini haisitomboriwo mhosva yangu. Saka kubva zvawaenda kuZimbabwe paAbhero asi kucommunicate? Kucommunicate haakommunicate nenini Abhero. Abhero anokommunicate nemaparents angu. Nini phone number dzangu haatorina, handotauri naye zvamuchose.
ndakamupa phone number dzemaparents angu ndo anokomunicata navo achitaura nezvomwana achibvunza nezvomwana wake. Saka mwana izvi nave nechi mwana izvozvo akasvitsawa nemwana izvozvo. Okay, sauda mbukudza mwana uzodzoka kokubasa. Plus futi akatomupa zita kozi mwana akatomupa zita rake mwana. Anodza niko mwana? Handizotauri kozi pane masisters ake ari ipapo. Okay. Alright. Saka tiketi takoda kupani? Tiketi tangu ndoda surprise asisi vangu vamwe vari ikoko vanogara uferi naKenya. Ndo ndoda surprise tiketi iri. Saka manje alright. Ndangonyora iwewe handizivi. Right, panana mili wachiri kumupa tiketi rake. Yaunenge wagona surprise sako wamboendawo kunofara. Dauti vamboenda kunofara vambondirangarirawo nyangwe tichazosangana zvedu kupera kwemwedzi uno kuti ndinenge ndadzoka ikoko. Hazvina basa pandoda kuva surprise. Saka unodzokera kubasa ikoko? Ndiri kudzokera basa kwandaishanda kudhara kwekwe. Vakatidzoka murungu wangu akafanira kutsvaga munhu weparty time until end of this month and then 1 October ndozonotanga basa. Okay, that's nice. That's nice. Saka mwana obva wasiya ikoko? Mwana ari kubhasara kuno kuna mai vangu. At least. Hanzi makanika akawanda Linda maposa akawanda. Right, mupewo tiketi rake uyu ainde tise mwetoni. Mupewo tiketi rake anoda kupasisa yake vanoda kusurprise kuti vaende vari muJoburg umu. I'd like tiketi angopiwe zvokumhanya hanzi I'll give okay kamuchacha anotokukandira nhasi chaiyo unorara naro. Sisi wako anorara. Saka kamuchacha vanhu vari kupa matiketi vasikana vekutsotswa nyina. Musape ivo. Munoisa kuna Lorraine Mkundu Street. Vasikana vebinza apa. Munoisa kuna Lorraine Mkundu Street. Iyi sitosongo kuti mazita ake ndiwo mazita remunhu ndo atozongomupa kuti ningi. Akasauyawo hamene zvako. Handimaona. Musape ivo munoisa kuna Lorraine Mkundu. Right, saka zvaitaudza sisi wako handitika pane muningi wangu ari pastates apa atachakukandira. Manje anotosora rapinda. Alright, iri bomb ningi waita hako nenyaya yako. Thank you very much. Ndamuona kamuchacha, ndamuona. Right. Koimi SIS MELLY abhero wenyu. Kuita sei kwake naikuda. Ina nisina tiketi ini. Plus ina nambososiwa. Andinambososiwa kaini binzi. Idzi vanhu vakasoswa binzi kaidzi. Oda kuti nditi abhero akanditosa binzi ndiye asina. Hana. Hello? Right. Ndikunira wangu achifuna bika. Girls the beans. Girls the hands. Hello? Muri sei? Usanditaurire kuti wakatsoswa beans nekukura kwawakaita kubhotsotswa. Ini manje ndikutouya kuzobaadvise kuti ini ndakambosangana navo. Muri kuona musikana wayatanga kutaura kuti akatsotsiwa nemwana wamai gweshe. Ini ndakamboshanda kwaIfield. I was young by that time. But ndakange ndakutodana zvangu nababa vemwana wandinaye ushu. Like tiri mukomana nemusikana. Saka moziva kuti akaitika nyaya iyi kai. Aingouya mukomana aenda ku-night school. Anditi. Achiuya pandiro nditi, handiki, unongoziva zvokuti uri kushanda mumba handiti. Haunyanyofokas nezvinhu zvakawanda kuchikuti vana vabhosi, haunyanyoite too much in touch navo. Mukomana aimbouya, osvika kwandiri oti, yes, zvaakambenga asingaiti. Handiti. Sandofunga zvaaite izvi, aita zvokuti nekuti mashamwari kuchikoro kwavakuenda kunight school kunonga aifurirana. Kuti aiwa iwe ukaita so, inini ndoitawo zvakadai kwakati. Uzochinoudzana kupi? Kuchikoro manheru. Saka one day vangouya kwandiri atori masikati. Zvikanzi, you know what, ndine nyaya ndautaura newe. Ndova ndatoti nyaya, ndakuita surprise kuti nyaya, munhu asati ambotaura neni nyaya ini. Unongozakana uri musikana webasa, hauonekwe semunhu. Ini okay. Fine, ndikanditi bvunzi, inyaya yei? Zvikanzi aiwa, zuva racho richakwana. Don't worry. Zuva racho richakwana. Ini, okay, let me wait.
zvangu zvangogara zvingondidya everyday because takanga ndine spare yangu pamba pavo ipapo ndichirara nekamwana kababa ipapo apo kangoine mwana wavo wekunze pataichengetwa nemukadzi wavo wechituru handiti mukomana uya one day bhuti vake nandina kuziva kuti bhuti vake varida kuendeswa kuchikoro vachandaingoziva nechekuti varida kuenda kugwero kuenda kuchikoro kunodzidza makoleji wayaya handizive zvakuti zvezvichwa nezvei saka chandaingoziva kuti uyu ari kuenda kuchikoro mukomana muhombe saka zvakaenda mukomana uyu kuchikoro mukomana uya was surprise me tarara usiku iye adzoka kubva kuchikoro vanhu vatodya sadza ani ndiri musikana webasa ndasuka mapureti angu ndapinda ndatora mwana wangu uya wandairara naye mwana wamai vaya mukomana naye musipeya mangu muya handei tinorara kamukomana tarara tatofa nehope zisinei munhu uyu hapana makii madhozi epamapaseji nonga munongoiziva vhurei dhoo mbichana inini sipe yangu yange itori close neamai vake murumu mukorido imomo apinda takatorara kunyasonyahwaira zvakanaka pambedha kunyahwaira kwakusvika kwandiri munzeve zvikanzi inzwaka ndonyaya yadaiti ndoda kukuudza atori kumashure kwangu ini ndakarara mwana wameveveka mukomana ke kairara pasi because kaita weti ndobva ndatoti uri kutsvagei wati nyayai zvikanzi ndonyaya yachona ina chida kukudza pese apa ndanchimbomirira kuti uyo atanga aenda kuchikoro because vairara vese nemukoma wake musipeya one nozati ndakavhunduka ndikamuka ndikati mukomana uyu wai uchindidai zvikanzi aiwa iye zvasingaite kuti ndikuudze pamwe pese apa boni ndaizoziva kuti waizozviramba saka ndangoti ndingokusepuraiza ndikupindire wakarara ndikati nini handiite zvinhu zvakadari unoonoziva ndine munhu wangu anogara chiya pasi apa every time achiauzondiona nhasi wai urida kuita zvinhu zvakadai zvikanzi atomangwana mai ndakumubvunza munhu akaswera akarara the whole day masikati taisibika poridya zvio zvekuti ndaziva kuti munhu achava chingotoropo bota rake udzokera mbonoita sei kuita zvaanoita zvemabhuku ake musi akaswera akarara sisimeli kana kumuka kuzone masikati zuva rakutopisa ndakutoita hangu zvekutodiridza gadheni panze akwezvo zvokuzvezondibvesera hanzi onhai oporiji yangu riri kupi ndobva ndamuti nhasi ndinobvunzwa kunzi poriji riripi kwaiti kei because makore saya usati wambondibvunza zvoti poriji kuti poriji rako rinenge riri pai kwakubva aenda pasitovu kwakunotora poriji apa iye inyaya kuda kundityisidzira kuda kundoona kuti mudhi yangu ndine zvandataura here kana kuti ndine mudhi yakaita sei ndopandakatora ndikati inosambofa wakazviita zvawanditira izvi wani munoti mese namai yako muri kundishungurudza muye muchindiyerera tunyama mukandituma kubhucha muya muyerera tunyama uda kuita sapuraizi yenyu kuti amandituma nayo inoiti iwo wakuya zvekuri kuzondipindira museya mangu saka one day angogara aine chihabiti chacho kuda kundishungurudza pese pese akada kungoya takangondibvunza zvemaquestions sakana nebasa rese ndopandakazomudza ndikati ini ndakutobva pana don't trust you anymore one day ungangondirepa pamba panapa because whatever you did hazvina kunaka ende ukaramba uchidai ndichakontinua ndichaudza amai vako kuti uri kundiharasa panapa nenhau yeku zvikanzi wambofa wakavaudza amai yangu inowa mai vangu akatombokufariri ndikati kana vangu vasingandifarire wai vakandichipa pano pamba pavo hani mukunzwisisa saka nyaya iyi kai zvinoitika sesimeli kune vana vana madhamu vedu vatinoshandira mudzimba ende ukazwa munhu akataura stori yakadaika thats the way yatinorepwa nayo kunzoko iwo unenge uchitya uchita mwana wabhosi saka musikana uyu ataura uyo asi ndingatya kuti mwana wabhosi zvokuti ndikabva ndakurara naye nekuti mwana wabhosi ndigototyai kuti ndiri kuti bhosi wacho kuti unoshanda mahara yanenge achizudza kudaro kuti hauna chaunotaura kabhokozi iwo uri pamba pedu asingazivi kuti neniwo ndine marights angu handiti animuona saka nyaya idzi kaidzi dzagara dzitoriko sisimeli zvingange zvisati zvakuwana munhu but is true zvinotoitika and they're going to find the way kuti vatoona kutoti vangakuite sei kuti ubvume zvavari kuda iwo
vakomana ivava especially kana vanenge vada kudzidzira kuda kuti aiwa ini ndinonosangana nemusikana wekumba kwedu ndopachadzidzira kurara nemunhu ipapo. Aiwa, saka at least tiri kudzidza vari kuzvinzwa vasikana ava. Guys, vari kufamba muchishanda mudzimba umu, musatye kuripota kana musatye kuramba just because heye munozobvunzikwa nzwa heye pamba pedu kudi hausi kushanda mahara, uri kupuwa mari neuri kupawo maservices ako. Saka 50-50 win-win situation. Anditika. Maita basa, thank you caller, thank you. Regai tione wamwe vari kufona. Okay. Regai tione wamwe vari kufona. Ticket renda kune Vakatsotswa beans. Hello. Hello. Hello, Vakatsotswa beans. Yes, Vakatsotswa. Chivera yekuzwa zvakazoitika vanhu Vakatsotswa beans apa. Ndalala nemukomana wangu. Ndasangana nemukomana. Saka ndodo yekutyaira maningi matiraka. Uri pai, uri Joburg iwe? Ya, ndiri muJoburg. Uri wetiketi here ndinyore pasi? Aiwa ina nsudangu tiketi Alright, good. Ande. Saka zvadaro ndasangana nemukomana paya tadana ndeve kudrive matiraki. First day pandamuwana ndakutangosangana zviya mutauri tatenga tikafuta tikatapedza. Pandakuti ndakuenda ndavhurirwa chikwama chakazara mari zvikazvitora mari yaunoda. Nemunhu wasingazivi wasinonyengwa naye? No, tikutorana handiti. Makutodana nawo, right. Akundishepa zvavo. Akundivhurira chikwama kuti nditore mari yandinoda. Ndikati wadungwa imba zvandinotora. Vandatora 1000 zvikanzi wakwana ndikati zvikandishapa pandatoenda zvangu. Tazodana paya ndabva ndaita free ndikati munhu anokutora mari yawo yaunoda. Ndaupa munhu beans baba. Ndaurowa beans SIS MELLY. Mota. Anoti mota kumba kwake taenda kwakanga ine kumba kwake kwaigara. Alright. Taenda kumba kwake uya havana beans. Saka zvinhu zvakaita like something like 4 months zvichidanana. Ichitodzifambira korokwa. Ndobva azonditi mumwe munhu paandifonera mumwe musi zvikanzi ndaita problem kubasa saka chii mari yangu yainonga kupinda kubasa. Saka ndaikumbira kuti kufanira kuti gamu rent. Ndikati mari zvikanzi 3000 inokwana ndikati ashapo. Ini kutumira munhu 3000 rand paya. Ndiri kutemba kuti baba wane beki. Vakudzosera mari yawakapuwa iya. Ndakatora 1000 chete kapaya pene chikafu chati chingodya utu. Munhu atora 3000 yangu iyaya ndikati zvakanaka. Tagara. Tasangana kuti paya tangotenga chikafu chedu tadya. Chikuira na everything is fine. Ndobva amiswa basa. Zvikanzi abheki ndamiswa basa pane breakdown ndaita saka murungu anaunzwisa chichichi but pane wanda promiswa basa ndikati alright tikudana nemunhu wangu. Mwedzi wapera ndigamona 1.5 ndinirichine ndibhadhara rent. Ndikati no problem. 4.5 ndakamunhu. Ete 4.5. Ndapa 4.5. Beans iriurohwa mari iri kuenda. Ichokochwa. Yeah. Saka takagara dzinenge 3 ndobaba awana basa rakaona akanga achitobhadhara mupinda raakambinga aita sei raakambinga awana. Kudoti ndakuchifona paipa saka takapedza kutaura naye achindudza kuti ndipinda awana basa achitondotumidzira macontract avanga vasainira chichi. Ndikati zvatoita ndakutofanira ngati tapinda mumari. So from that day foni yangu haichapinda. Ndikati kochichaitika foni yangu haichapinda futi. Kudai so ndatoblokwa kwese apasina chichi. Musina kana kukonana kana kudii kana kuita sei? Hatina kukonana kana kudii ndakapedza kunzwa ndawana basa. Ndatoblokwa kwese ndofona vamwe bamini vandakandaratidzwa bamini kochi. Bamini vaisaka first call ndakataura navo vakati arega ndimufone ndikuti ichi chikuitika mufana. Ndikati alright. Kati vachizodzorana bamini vai kuti ndifone chitu avachizodaira kuti foni vatondibloka. Izvo. Saka ndofunga vakanga vachodzonda asiyana naye munhu. Ndobva ndagara paipo zvinoda kurwadzwa ne4.5 yakamwanje yakundibata ndikaimai ndoita sei panapa mari ndikuida. Saka rimwe day ndakati iri weekend vandangoti ndikandipfuurire kumba kwake ndichiona kuti haaperi. Ndobva ndasvika munhu ari pamba. Ndikati handaita sei ndaizotora mari yangu because ndaenda kufonera wangu kuti ndipe mari yangu. Zvikanzi mari handina. Ndikati no
ndotaura na TV kana ndotaura na laptop something and ndisina chi matauti tanoispedo saka vanhu vaindiziva vakati chii masisi ndikati ndonyaya iripo chikanzi oraitora laptop vandatora laptop alright saka laptop iyazve tinachiri laptop chekudhara chinotengwa nemari ndobva ndachagova mabhayazwa nemunhu andopa 3000 vandatengesa laptop 3000 ndikamuudza akati shapu chakupa 1.5 iye haina kuuya saka takazogara 6 months iye akanga takambondidaisoka tikati alright ndobva andifonera 6 months later tikanzi babe how are you ndakarasa macontacts ako ndikati I'm fine saka paakangodai ndakanga ndatomurongerawo hora kudhara yasinozva ndamurongera hora papapi tikanzi ngatisangane ndikati this weekend ndiri busy ndikubasa saka togonozova next week but ndakugara wacape town tikanzi amanye ndikudrobheki chani andikuenda basa ndakamiswa basa ndikati no don't worry inini ndiri mazono zvakandibhadhara saka chinonombopusha teso zvikawana basa ndishapo iye ari kupretory ini ndiri kudrobheki anditi ndikati ndakugara kucape town saka pane imwe nguva yandakamboenda kucape town ndakaona imwe nzvimbo inonzi brackenfield ndokwatakasvikira pakaenda kucape town kwashure ikoko asi ndinogara kudrobheki ndikati saka wouya kucape town tichitangire because mazono basa wangu kubhadhira kwandakawana kunyowanisa vanogona nguva yachichichi tikanzi alright tikanzi manje handina mari yebhasi ndikati no ndinogona kukubhukira it's fine tikanzi okay ndobva ndazofona ndikati hauna munango kuedza mari akupe mari yebhasi uye ndinosvikomutumuzetikanzi shapu ndikati zvikanzobhabvu ndakati kandakwira bhazi nemari chakutobvunzana titile ndikati no kwira greyhound abhabha tona 900 rands kwira greyhound rake munhu amene kwakakumeretwa 900 iya paipa zvikanzi chindikati chinombopuwa iri 1000 kuti uzowanawo mari yekutenga dringa ungazofamba nenzara murume mburi kumhanya unokweta kuti mari yako endati ndosikokupa mari iripo panapa murume mburi kukwereta mari alright munzira meso iye ari kuti aviwa cape town munzira meso atasiya kuti ndikati vachingowasvika iweyo papark station kucape town wondiitira ndikuitira ubva wosvika padeni zvikanzi alright tirikomika ndopakazonzi I think the following day zvikanzi tasvika ndikati garepo ndosvika pamanyuso mukomana agara after hours of phone ndikati ndati ndikusvika dzakutoita mazvitikanzi amanje kwakutodoka ndikati uneye kudzokesa here kumba zvikandokodzoka ndikati chidzokera kumba unovaudza kuti welcome to muzanzi ufunga kuti 1.5 ndiyangu ndakakanganwini saka ndopa handizivi kuti plani yakazoitawo ndei asi at least ndakatora closure yekuti ndakarohwa bhinzi at least akaitawo in and out cape town I don't know so takazongogara saka musuro ndopakati ndiwaibva ndangotiyana naye yangu ndikangoti at least ndakatora closure yemari yangu SIS MELLY at least wakatsivawo wakatsa uyu ndiye munhu wakagona wakamugadzirisa saisi uyu ndiye munhu wakagona kubva kupretoria kusvika kucape town akagara mba ndiri kujobheki zvangu ndakatogara mba akatofamba akasvika saka ini nhangu ndakazoti yes bhinzi ndakarohwa handirambe asi pabhinzi maina kigwa yenyu musati pane pamaitobatirirawo here maini aya kubatirira ndaibatirira zvakuaza kuti mulaku saka muchitoti itene apa zvaifa yazve panguva yacho saka pabhinzi apa maspare pasi pamarapa vanhu vari mudoka mune muchitoona kunge like unenge wachitowavhurwawo maziso nekuti kune matsotsi akazara but vaura kuti vaitirwo saka ndakamuitira saizi yake zvekuti ezvinezvo taakuziva kuti kana vachinge vauya naabhera unoziva zvekuitawo nekuti havasisitaonera inyodo vanenge vanototsvaga something but ndakatora closure nekuti munhu akasvika kucape town akaita u10 I don't know mari yakakweretwa kuti yakafamba sei I don't know saka musina akandisira message kumessenger kwangu achinditi but awuiti kana tongosiyana naye zvamuso thank you so much thank you very much uyu ndokunozogadzirisa mboko kwagona well done uyu ndiye anogadzirisa vanhu agona siri kugadzirisa mboko yakagona chose mukwidza tiketi hanzi mupedi aiwa uyu asi wetiketi anotoda zvake zvekutonga aita share nyaya yake kola hello SIS MELLY makadini mushe kanjani hai ini ndinofara ndiri live here muri wetiketi here okay zita SIS MELLY zita takaiva zita
Okay. Inini SISmeli handakutsotswa bhinzi asi ndakapotsa ndatsotswa bhinzi naatezvara. Zita rako usati wandipa. Zita. Okay. Zita rangu ndichanyoresa Runako. Runako, all right. Vatezvara. All right. Harisiro zita rangu. Handikuziva. Handeini nyaya. Vatezvara vakadi. Ini ndakapotsa ndatsotswa bhinzi naatezvara. Atezvara chaivo baba vomurume wangu. Ini ndakaenda kumusha kwana amwene vangu. Tataenda kuholiday. Inini nanatete vangu naamwene vangu. Atezvara vangu vaiva kumusha. Saka zvikoro zvaakuvhurwa SISmeli, ini ndakabva ndanzi ndisare. Because mabhazi ainetsa. Ndobva zvanzi imimi muchisara. But mwana tiri kuenda naye. Ndandine mwana mudiki papa anga ine 3 years. First born yangu. Then ndobva tatoperekedzana amwene vangu kumabhazi nanachete vangu 2 nanabamini vangu 2. Ndobva tavaperekedza kubhazi. Atezvara vangu vachipusha bhara zvakanaka. Saka vakazonokwirira kure. Atezvara vangu ndo vakazonovasiya kwavainokwirira kure since kudhuze mabhazi kwava kusina. Then inini ndobva ndadzokera kumba. Saka ndadzokera kumba kwana atezvara vangu kwaiva nedzimba 2. Inini yandairara nebedroom yavo. Kubikira taibikira panze pakangoiswa kachishedi so. Saka ava pavakabva kunoperekedza mhuri yavo vakabva vaenda nekubhawa. Munhu aidhakwa stereki. And handambovafungira hangu zvakaipa. Then ndobva ndasaramba ndatobika sadza. Saka ndobva kwasviba. Inini kumusha ndinotya. Ndasana kugara kumusha zvezvokuti kunoita chirima ndiri ndega. Ndobva ndaona vana vechikoro vakupera kudarika. Mandati ini sadza ravo ndaakurisa murumu mangu. Kana vachinge vazoya vachirida ndinovapa. Since ndisina kumbovafungira zvakaipa. Ndobva ndatora sadza mbva ndabika sadza mbva ndatora sadza mbva ndaisa murumu mangu. Saka vakauya late SISmeli atezvara vangu. Vauya late ndobva vatonoka. Vakati amai. Vandati baba muruda sadza renyu here? Zvikanzi ehe. Ndobva ndatovhura dhoo. Handakumbofungira atezvara vangu zvakaipa. Ndobva ndavhura dhoo ndakatobata plate yavo yesadza ndakatovhala. Ndichivatambidza vakabva vapinda murumu mangu. Saka zvakandinetsa kuti sei vakupinda murumu mangu apa isusu tanga tiripo 2. Pamba tatangosara tiri 2. Saka tatisina mubhedha murumu mandairara inini. Ndobva ndaona havasi kutambira sadza remba ndarigadzika pasi. Ndobva ndaona vauya mbva vagara kumagumbezi kwangu. Mai vatapa sei? Ndairara pasi. Okay. Ndairara nanatete ava but musi anatete vangu vadzokera kwaharare kuchikoro. Then ndobva vauya mbva vagara kumagumbezi kwangu atezvara vangu. Ndobva ndakadikitira. Ndobva ndati inini baba zvamuri kuita handisi kuzvinzwisisa. Ndobva ndabuda panze vawanditi tsvi hoko. Vanga vari munhu muhombe. Ndobva wanditi tsvi hoko. Garai pasi amai. Hapana zvandoda kukuitai. Saka ndakatanga kudikitira ndakagara pasi. Ndine muiri mudiki. Kungoti handakuisa hangu picture yangu. Ndine muiri mudiki. Ndobva ndadikitira SISmeli ndakagara pasi kudaro. Ndobva ndoona munhu ari kuramba achiswedera kumagumbezi angu. Ndakatya SISmeli even nyange ndichitaura namanje nyaya yacho iyo ikatotonzwa kutya. Ndinodikitira futi. Ndobva ndawana mukana wokutiza. Ndobva ndabuda. Ndobva ndaenda kutoilet. Ndakabva ndanzwa mudumbu zvezvokuvhunduka. Ndobva ndaenda kutoilet. Saka pandakaenda kutoilet ndakanochaya. Ndanochaya ndabva ukoko handakuya ndichidzoka mumba. Ivo gamba vanga vatomira panze. Vandangoona mamovements avo. Vakumira pashe petoilet? Vakamira panze nechekudhoo kwangu. Alright. Vachida kuona mamovements angu. Ndobva ndabva kutoilet kuya. Saka kunotyisa kunhu kwachokoko zvokuti kana ukabuda uchienda kana kune dzimwe dzimba unotodarika nepamakuva. Saka ndakabva ndabva kutoilet koko ndichimhanya ndichienda kweimwe hama yako yakavatsvagira stand ikoko. Ndichiti ini
kutya handisi kunzwisisa zvavari kuda kuita ndakamhanya sisimeli ende nzvimbo yacho iyoyo handisi kutaura nezita because vanhu vanogona kuzondiziva but ndakaiudza zvangu vanhu even hama dzangu even hama dzavo ndakadziudza ndobva ndamhanya munoziva sisimeli mujecha hamumhanyike rinorema hai gokwe chete ine jecha igokwe isi gokwe simeli ndekwemurewa okay ndokubva ndamhanya sisimeli vakanditevera ndobva vandimhanyisa mbva vasvika bva vanditi tsvi amai muri kuenda kupi ndobva ndati inini ndiri kuenda kwababa nhingi handitauri nezita nokuti inini zvamuri kuita izvi handisi kudi handisi kuzvinzwisisa zvikanzaiwa dzokai kumba hapana kana zvandombokuitai dzokai henyu kumba saka ndakadzoka kumba ndine kakutya ikako still ndobva vadzoka futi ndobva ndakazobuda manje ndichimhanya ndobva ndaenda ikoko kwacho kwandakavaudza kuti ndoda kuenda kwehama yavo uko ndobva ndamhanya usiku ihwohwo ndobva ndasvika ndobva ndanoka usiku vakatoshamisika kwandanoenda kwehama yacho koko zvikanzi chii kuuya usiku ndobva ndavatsanangurira nyaya yacho ndobva vati okay chirarai kuchenda because muroro wavo waigarawo ipapo angane mumwana womucheche chendai munorara namai prosper ndobva ndaenda mbva tanorara tarara mangwana kuseni ndobva zvanzi chandeikumba tinonzwa kuti vaida kuita sei ndobva taenda kuona kuti vane zvavaida kuti vaida kundidya stonyeni achezvaravambuka vakabva vamuka kusenseni ndobva vakiya madhomu bva vaenda ndobva inini pandaudza baba vaenda taina handichakwanisi kuramba ndiri panapa because ushu vanogona kuzondiita zvimwe zvinhu inini ndakugarira ndiri kumba kwenyu kusvika matezi anenge ekudzokera kuharare adi akwana ndobva ndavaudza ndobva ndazodzoka ndichiti ndikuda hembe dzangu achezvarangu vakuramba nehembe dzangu vakunditi hapana hembe dzamunotora panapa heri hembe dzemwana wangu dzakatengwa nemwana wangu hamuna kahembe yamunotora baba hama yacho hembe yaiti handei kwasabu ndobva taenda kwasabuku ndobva tatowana ivo variko futi koko patashedza sabuku mbva ndamuudza nyaya iyi sabuku ndobva ati ipai mwana hembe dzake maida kumuita sei mupe hembe dzake kana musida kumupa hembe dzake tinokusungisai ndokupuhwa kwandakaita hembe dzangu ndibva ndadzoka kuharare ndobva ndasvika mbva ndaudza baba vangu ivo mbva vazouyawo kuharare ati zvaravangu baba vangu bva vazovaendera zvikanzi mudhara waida kuita sei mwana wangu iwo ufunga hauna vakadzi vaviri iwewe ko murume wako wacho wakamuudza here hapana handisina kuudza akabiwa ko murume hapana zvaakataura asi anoziva baba vake ndezvavanoita hapana inacho zvaravanguka sisimelika ndichazozive neimwe story futi vanoita sei vanagati inacho zvarangonga vasingaite sisimeli vane mishonga here vane mishonga havana mushonga but munhu wewe aingotyiwa ende munhu weye aishaudha saka vanhu vese vepamba pacho vaingovatya okay saka murume angoti hazvina basa akangonyarira kuti ziya hana kukomenta chinhu kana kubvunza baba vake kana havana mbovabvunza havana kana kutombovabvunza asi ndakatoudza munhu wese ndikatoudza nehanzvadzi dzavo nehanzvadzi dzacho zvarangu ndikadziudza vangu vakatofa vachiziva baba vangu vakafa vachizviziva vakatsiurwa nababa vangu vakatomboda kuvarova ya zvakaoma saka vavaida kuita sei kana varara newe vaida kuzodii inini papoda because inacho zvavangotaura chokwadi pafeya chaipo chaipo zvataiitoona chaizvo vakatomborara nezvezvo zvekuti tashata taenda kumusha nditi munin'ina wemukadzi wavo auya ane murume ndobva atouya zvezvokuti mukoma nemunin'ina munogona kurava pasina marunzi akawanda ndobva vatorara vese ivo ati zvaravangu kutotendeukira uzvi munin'ina womukadzi wavo but vachiziva kuti ane murume vakatorara naye but munin'ina wamwene wangu airasika njere kadzaimboita dzichirasika saka akatozouyu
akazochitaura akatiudza nemurume wake kuti bamukuru vakarara nei. havati zvavakadaro mushonga chete hazvisinomawo mushonga hazvisinomawo kwamurehwa ndekwana nhikiki ndokwana nhikikira vemishonga no ikoko vakatoita kutamirapo ivo vane kwavo chaiko chaiko mabva kure mabva kure mabva kure yo pakaipa inga zvakaoma saka muchiri mose nemurume wako murume wangu akashaya smell. wakashaya rini? 2012. Same. So kochi chakaitika akarwara. Aiwa, sorry Kola, sorry. Right, mupewo ticket guys, nderada mupewo ticket. Kola vate zvara vaida kutorova, vaida kutominyimira bhinza. Aiwa, tonyene ipapa yaida kutorova kunyepa yakanga yatorova ipapo. Nyangwe ndikazvitaura so ndakatosvika ndichitaudza nehanzvadzi dzako ndakatodziudza namanje dzichiri dzipenyu dzinozviziva asi vati zvarambo vakashayika last year. Vakazoshayawo last year. Zvakaoma. Yacho nepakore yaitika. Right, guys. Unongondityisa namanje kuti vanhu vaive vanotaura kuti kana kuti munhu aida kundiita zvakati vanhu vachiramba vanhu havabhilive because zvinenge zvisina kuitika kwauri. Right. Ndakati kumpewo ticket rakasikana hanzi no ticket she's like this is not a lie, this story is not a lie. This story I say a lie. Haisi yekunyepa iyi. Hakuna story yekunyepa yakadai. Thank you Munesi. Yana imwe sisimu. Yache zvoraungiva. Iwe hafuti. Ita zvakaoma. Alright, hapana kushata. Mupewo ticket. Hanzi no ticket rakurarwa veduwe imi maida kuti adii. Maida kuti avatirate zvara. Musadaro imi. Maida kuti amirire zvisina nebasa rese izvozvi. Hanzi wakazororwa kumwe here kozvino. Izvozvi zvandina smell. Wobva pakafa murume kwavangu ugere hako. Ndina vana vangu 2 havatokura vana vangu. Okay. Zviri nani. Vatokura festival yangu ine 22. 7 bona ne 17. Okay. Right, mupewo ticket guys, toda kupinda panyaya yemasare, toda ngoti panyaya yemasare apa. 45 minutes nyaya yemasare tobva tapedza. Aiwa nyadzisa yapera ko ari kufona net video call ndani koyi. What you call? Wona it's okay kana ticket pasina hapana problem. Nyaya yechokwadi handisi kunyepa. Alright, hapana arifunga hapana ari kuti hazisi nyaya yechokwadi, but it's okay Kola. Thank you for sharing your story yako kuzodzoka nepati 2 yate zvaro. Okay, hanzi ngizokutengera. Thank you Nove Mkonda anokutengera uyu manje ushu. Munhu wedu zvokudaro. Nove Mkandla. Thank you Nove. Nyabonga kakhulu Nove. God bless you. Winda ukunofara. Thank you very much. Alright. Thank you Nove, thank you very much. Thank you Nove, thank you. Right. Hanzi nakudzai, how much is the ticket? 700 rand kudzai. So guys, andimboidairei. Ma 44 muri kufona akomana hadzisi nyaya dzenyu idzi. Ma plus 44. Ndinawo mavhudzai kana uchirida. Ndinaro. Guys, time yedu todi topinda here mu topic yesare kana tozoibata. Topic yesare tozoibata pa next aniti. Hanzi na maita fadza did offer. Wa offer chi maita fadza. Hanzi wakati wada here. Taura indi wada ira notenga here uda kunzwawo nyaya. Unovatengera ticket here tawo. Hanzi it's late. Okay. So we'll go for it next time ne. We'll go for it next week. Hanzi it's late ni vamwe. Pani hanzi na Miriam next time. All right.
Saka I have 44 people vataranyadza wakaofa kutengerani maitafadzwa. Maitafadzwa, who are you buying for? Kana sina mbonyora yana mbonyora maitafadzwa. Kintonyora. Just came from work, SIS MELLY. Oh, sorry. Guys, you need to night shift. You need to offer the ticket to who? Queen. Aruchengerani. You need to night shift. Ona panano noka kuyapa panano noka kuyapa live ndripa phone ishara remwe munhu. Vanhu veku diaspora vangu achifona kanzi kumuku yangu yaista kuinda kubasa. Tikusvika tichitoona live. Saka tinenge tikwaipinda pa shift. Kwaindi saka tinenge ndiri night shift. Anoona nevanhu veku UK vanenge vachipinda mashift avo. Hello Kola. Taswera ichitosora sei anzi abva nawo maitafadzwa sezapo anzi na no atengera na no mukandla chirega ugotengera uya chirega ugotengera uya kana nyaya yacho ine ka vibe yeskola wakasiswa here binziwe tiketi ndakatengerwa dhasi ndakushiya nyaya yangu yakaitika kwandiro. All right. Neve mukandla atoningirira nawe ndiyeni kuyari mbovungira rumbofona mira pana naofana nevideo call let me see kuti ndiyani ndimbonyatsa kuona zvinhu zvake ndezvei dololo aposa video nawe who are you hey who are you Auto ya kuzoseka. Who are you? Ndiveta block. Ndiveta block. Tishu. Asu wide ambo mira kwa we matikesi tinzwe matikesi west. Muna. Muna kama ya kuzogofona chito upangofona ne video. Uto ya kuzoseka. Hansi slate ye masare patients hansi to ita next time. Hansi slate. Hello. Sonda kukudzawo nyaya yangu. All right. Ini ndakasangana naona na grip etwa. 10. Ndipatadana na paipai. Munhu kwakutondirakidza mhuri yavo yese kutoziva nedzimwe hama ini ndakatobhiliva ndakati chokwadi ndazozviwanira upi mukomana wangu anda kundiroora mukomana weyauya saka pese apanga asikatombodirana zvekutsotsa izvi zvebhinzi aisatombotaura nezvazvo ndikatozviti ndazviwanira chi munhu wangu ari right tagara giripeto yakwakundudza zvikanzi ini ndakubaita sei ndakuda kukuroora ndikafara ndokwandanodza ana sista vangu ndikati inini chi grip tatichi akuda kuroora etiya kwakutiswa nechinera list unonyoresa list kumba obva wapiwa nedheti rekuti azouya inini kwakudawo kuya list rakutonyorwa zvese zvakutoitwa kanzi achazoroora muna April tatato ne1 yese tichidanana ini ndikatofara ndikati zvangu chi zvaita nguva yakuda kukwana munhu wakutomudza kuti wagadzira here chichi vanhu vese kungobvunza akati SIS MELLY tanga muna machi munhu ndopangu tisatatombosvika tisandasvika ikoko nini pandakazonzwa kazvemuchato ndopandakatoti munhu ari serious ini ndopandaenda kumba kwake vanhu patonti achihande kumba kwangu mbode sekumbonowacha ndaida kuya kweSIS MELLY ndokutorara naye munhu uyauya ndokutotsotsiwa SIS MELLY kutsotsiwa first day ndokutongobata nhumbu zvese ipapo ini handina kutomboziva kuti chi nhumbu yaita sei yabata SIS MELLY maziva kuti munhu achifanira sei akufanira kunoroora munhu angauye muSIS MELLY munhu akabatoenda batotama ini chandaingoziva ndechekuti akandirakidza mainina anga asitombori maini bake angatongoriwo munhu akandirakidza angangori shamwari zvekuti aishanda vese
SIS MELLY vanhu kumba vakundibvunza ini munhu handichatoziva kuti munhu apa nhumbu yabata apa handitomboziva kuti ndine nhumbu chandaingoziva kuti kumusha kona handisati ndasvika kumusha kwachiti kumusha totase tichienda kumusha mhai manje pano totase tichienda kumusha kwava kubhowera uko unoonana mama hainichiti asi zvaita SIS MELLY munhu haana kuzokumbobvira akabatika ndobva ndafonera sisi vake vaigara kwaMutare ndopandaudza ndikati hanzvadzi yenyu iri kuupi mazuva akufamba chichichi pakati aina handisitomboziva kwaari handisitomboziva kuti akushandira kupi SIS MELLY unotongoushanozviuraya uchadii April akwana vanhu vese vangomira indakati handichaziva ndodii SIS MELLY ndakangopeka bhegi rangu ndobva ndaenda ndopandangobva pamba pasina vanhu pandangopeka pasina munhu pamba ndobva ndaenda aigara kuEastley ndobva ndangopeka bhegi rangu ndobva ndaenda apa munhu anga atotama ikoko ndobva ndangonogara kwaaigara ikoko pandaiziva kuti ndopa aigara apa ndangotora bhegi rangu pandagara SIS MELLY ndakarara panze musi iwoyo ndakati kumba munhu wese akungondipa puresha yekuti ko munhu wako ari kuti munhu wako ari dii ini puresha handichatoikwanisa ndinopfungwa dzakatomboda kuti ndizviuraye asi munongoziva kuti dzimwe nguva zvinoramba kuti ufe kana nguva yako isati yakwana ndiwo mazuva ekuti vanhu vaienda kunogara kumapasipoti vachinorarira kumapasipoti kuyakuya ndobva ndabva kwayokuya ndakafunga ndikati munhu acha ndichatese ndichamuona munhu handazombobva ndamuona saka ndanda kuswera muHarare Gardens SIS MELLY ndichiti masikati ndaiswera imomo saka ndandingori nemari waenda ndinayo enda ndingori nayo ndoandaingoti ndaingotengawo chikafu ndoswera ndiri ipapo kana kwadokawo dzakuma7 ndofamba ndoenda kumapasipoti kuyakuya kunenge kwakatozara vanhu vachirara ikoko kana angooma kuseni ndafamba ndobva ndadzoka kupi ndonoswera zvangu muHarare Gardens chitenderere ndakagara 1 week SIS MELLY ndiri street kid munhu yaya kana nhamba kana chii kana kuzombonzwa nezvake handina ukasara nemwana nhumbu yange chiri diki zvokuti vanhu vangu vasati neinoni asina kutomboziva kuti ndine nhumbu saka ndobva ndazongofunga kuti pane kwaigara sisi vangu kwangu neshamwari yavo nokuti rega ndibvaenda kunoona mai vavo ndingovaudzawo zviri kuitika ndichingosvika bhosi kongori munoziva kuti munhu echikuru anenge akutongoona kuti munhu yatori nenhumbu munhu yatori nezviri kumunetsa ndobva nditi ko chii maoko anga aita kuchenuruka kanditi ndandisina ropa kanditi chii handizivi ndanda kusakara ndikotenda kubva ndavaudza ndikati ndo zvakaitika zvikanzi manje ko vanhu vari kumba ruzivo kuti kupi ndakati handina ndakamboudza ini kuti ndakaenda kupi vandavakanangurira zvese ndikubva kuti mwana wangu ane chii ane shopu yake kumusha kwamurehoko saka unokwanisa kuita sei unokwanisa kuenda ikoko watonti awakorechika ndifonere mumwe munin'ina wavo anoita sei akuperekedze ikoko ndobva ndaenda ndazoenda kunoshanda kwamurehoko yako ndaishanda mushopu ndopandakasitanga ndopandakazorwara ndasvika ikoko laki kiriniki yanga iri padhuze ndobva ndaenda kukiriniki ndobva ndasikonzi ndine nhumbu SIS MELLY ndakafunga kuda kuzviuraya ndobva ndafondera mai waye ndakati inini nhumbu inokuti vanga vatondudza asi ndakazviramba noona kuti ndakarara nemunhu ka1 nhumbu ingabva yabata ipapo ndakatozviramba pawaindiudza ndobva ndazongoti vanhu vangu varipo papo vangoti zvina basa kana une nhumbu unongochengeta mwana wako ndinotokuta sei uri kushanda inini vanhu vekumba ndasatomboda kutaura navo ndatotochinja nhamba ndikati handichada kutombotaura nemunhu ndakutongorarama life yangu ndisina kana munhu ndobva ndazoti mama wangu vari kuno kuSouth Africa mama wangu achingonetsika vachiti kutsvagai mwana tsvagai kuti mwana akaenda kupa ndobva watsvaga kusvika vanhu vangu kuti hamheni kwaakazoenda saka ndopandakazoti one day ndobva ndatofonera mama wangu ndikati mama ndokwandiri kuno kuchichichichi waningonditi aura kuti ndichita se ndichakutora saka ndobva vati aitawana nasisi wako ikoko nekuti vari kudza kuti mukomana wako akamboya achikumbira regero chichichi pabva vampa mbanda ndobva ndazofonera sisi wangu ndobva vanditi akatomboya pano ndikati handitodise handichatomboda kana kumuona zvikanzi achingotaura naye pamwe atori ane reason yakaita seyaakazviitira mukomana ndobva wazomupa nhamba yangu ndobva tatotaura
manamuza ndakati andiri kupi ndokwandiri kwandakushanda chikanzi alright kandoda kuyekoko munoziva kuti kana uchida munhu unomuregera unongoti apamwe muno zvakaitika simeli munhu kwakutozikana katomuza ndakati ndine nhumbu chikanzi alright akauya akabata tugrosari ndopatenga negumbezi ndikati munhu wangu waita se achinja chikanzi alright inini ndakudzokera ndakunotsvaga imba ndobva ndaita se ndobva ndadzoka ndichikutora ndakatobhilivha ndakati munhu nje achadzoka achinditora ndokwakaenda munhu ndokwakaenda haana kana kuzombodzoka futi mama wangu ndobva wazonditumira mari zvikandita sechuya kuno ndobva ndazouya kuno kuSouth Africa ndobva ndazvara mwana wangu ndakangoitoona kuti varongo vaishandira mama wangu vakabva vangondinzwirawo tsitsi vakanditengera zvese preparation yemwana munhu yahaana kana kumbouya kuzoona mwana ane 2 years ndobva ati ndoda kuuya kuzoona mwana ndobva ndangoti alright unoziva kuti kana uchida munhu pfungwa dzinenge dzinotombotenderera saka 2 years wangomirira kuti achadzoka hake unongochiramba zvokuti ndaingoti ndiye ega ina handichito handitomboda mumwe munhu ndichingoti pamwe achadzoka asi maishandudzwa masara userere munini unoziva zvokuti unenge usati wamborara nemunhu uchingodzonzi ukarara nemunhu one day anenge atori murume wako ndozvandaingobhilivha izvozvo saka ndaingoti ndiye ndakatogara kutogara 2 years ese ndine mwana handatomboita kana boyfriend ndichingoti simeli ndobva adzoka mwana ndobva azoya mwana bva azoya zona mwana anga atone 2 years ndobva aona mwana ndobva ndamuudza zvikanzi tofanira kusiturisa mwana bhebi chakati saka ini ndakuda se ndakumbodzokera statement ndiriafutira kuti ndakumbodzoka ndichadzoka ndichidai ndikati achaita se achadzoka ndobva angosvika akangotenga tuhembe zvikanzi mwana uyu akafanana nasisi wangu ndakutompazita ndakati unogompazita mwana uyu atone 2 years ungazoda kupa mwana zita nhasi akura kudai so ndakati zita rako atese handiridi ndobva akazoenda ndopandakazogara nepasi zvikanzi munhu wako uyu ari kutokuitisa ushu hapana kana zviripo hakuna kana kwaunotomboenda kwaunosvika naye uri mwe watongoita waita muone life yako uchingochengeta mwana wako nekuti anoramba achingodzoka achiita se achingokurwadzisa ndikamboti bva ndaita kunge ndateerera munhu kwakudzoka futi izvozvi waingovatwa pose paidzoka pa waingovatwa usi wabhilivhi wovatwa waivatwa ka ndatozvitaura kuti waitovatwa saka waitwa masere unenge wachimbodzori kune masitari akadii here maiti saka waikuita sei asi waisungaoni kuti wainziita so waitwa sei aingotiita so ungoitawo so sei zvikungoitika ipapa so kudii zimwe ndonange pamwe kumwe kune ngurukuroiwa kumwe kudyiswa kumwe kupusa kumwe kudii handitoziyeni aitiita so kudii wangonzi mvura makumbo umhonzita wochinjwa wonzita so bata apa kubata apa wakakutama here kubata here wakutama kana kuti kubata wakadii yese ungonzi yese hapana sina kuitwa sesimeme ndakazongati pfungwa dzangu dzanga dzakushanda ndakadzokana munhu ari kundiitisa panapa sesimeme ndakamufonera ndikamutuka zvekumushura zvekuti ndifuna ndakanyatsobudisa shungu dzangu dzese ndakamushura bva ndisendera message tikanzi matukiro awandiita uri kundishura ndokunonzi kundishura ikokoko kuti ndezvekwako mwana ave nemakore manganiko zvino mwana wangu ane 9 years akura ndezvakudaro uripi mubenzi uzvo ari kupi mwana wangu ari kuZimbabwe iye murume uyu ari muno muSouth Africa muno saka achiri kungoita zvokuti ndouya oti uchamboenda nodzoka ndakatozopera pandakamushura paipa ndakati ndapedza ndakamutuka zvekumutuka ndikamukesa ndakati uchapfeka maplastic uchafa uri rombe ndakamutuka nekuti papo ndakazoti hazvishuwa panapa ndiri kuitiswa nemunhu uyayo pasina kupera nguva baba wake ndobva washaika saka mai vake pavakazoudza kunzi kune mwana ari ikoko
baba wandi mai acho ndobvunza kuti munofana kuzoya nemwana ndakati handiuye nemwana nekuti handina kwandotoona mari yebhazi zvikanzi ini ndachembera ndichatotosvika pakutofa ndisina kumboona mwana chichichi amai acho vakabva vakangofa vakatedzana nababa wacho ndobva ndamufonya kuti ndikamutuka ndikati wewe mamba wako namai ako ambofa kakuregerera nekufa kwavakaita nekuti havana kuona muzukuru wavo nekuti une mwoyo wasatani ndikamushura shura ende zvoshuwa sisi medu kutuka kwandakamuita ndifunga ndakamukesa chaiko chaiko akambotambudzira kuti arombe rombe rekupesa kana adzoka next time achiti kwahindoinda ndodzoka ndikuona ndozodzoka usabvumeko zvino achatomboida akana achitotaudzani saka akakupota achiti akazoona kamari otumira mwana wangu anga chikunoko achitumira mari mwana wangu anazomuendesa kuzimbabwe saka ndakati handi kutaura newe kana une chaunongoona hacho chaunongoda unoita sekuendesa kumwana kuna sisi wangu saka ndobva amboita nguva asingatumiri ndakutonzwa kuti munhu ya ari kushanda asingatumire ndopakapinda gurupu raya remashurugwu rekuti rakahoindepiko gurupu riya amene rakazoenda mubva ndamuposta ipapo ndipiko gurupu riya naye vacha hama dzake dzakamuziyawo ndobva vamuudza saka ipapo ndopaakabva asitanga kumbochengeta chinga achibhadhara mafizi achidii asi ndobva zvapera futi asi ndakazongozi ndakati inini handingamboramba ita ndichinyengerera munhu nanhasi mwana wangu atokura mwana wangu atone 9 years akura wayarudzi saka wakazowana mumwe handakazoona munhu zvangu hatina kurana but hatingofambidzana asi zviri nani hake anokurespekta hake uyo anondirespecta hake okay asi anogara mudhuze momo ini ndogara hangu kubasa iye anogara kulocation saka tinenge chinoonana sawo paunotobuda muweekend utoenda ikoko kwafirimoni uko kwafirimoni usawa uri kushandisa here maplastic kana kuti ukuita here family planning ndoshandisa family planning asi ukutotorwa nyoroka ndostoripo zisimeni makanga matoenda notestiwa here takaenda zvedu unotestwa zvedu saka iye family planning aizoita here mistake ukabata mimba mimba ikabata inenge yabatawa but amene ungati munhu anozogona kuchinja hake but iye hake ari right ini ndongotya kuti ndongomuzoti kana uchida mwana unotangwambonobhiziwo pashoma nekuti ndoziva zvandakaona kumashuroko saka ari kutoronga kunobvisa here izvozvi aingoti ari kungandobva ndikandaziva kuti riini hangu okay asati achisadheti asati ake asiko zvino haane experience kushandurwa experience yavepo kasi experience mazvano yatovepo kushandurwa iwe ndiwa kutomushandura wavika neexperience wakadzidziswa neuyu bora ngoma bora ngoma yarakandita sitimedi anyaya handimbowanzi ndakaindofunga kake chitundi chezvitaura zvekuti kana vatombozorosika pandakabva kumba ndakazodii ndakadii hakuna ndombozviziva okay hakuna akatoke chituku zvitaura munhu yaakandisa street kid sisimedi kugara murodhi saka uyu uripo uyu makasiyana nemakore mangani takasiyana ne2 years saasi mukadzi haana mukadzi aiwa haana asi notomitira kavandikiri mashiripita ako ose maholes unotenge aunotenga maholes unozota shandei anoshande kudzimeni ndudzi ndongonzwa vanhu vachano zvemaholes asi handisanambozvitanga saka uda kunomitira ndikakuza tanoshandei hauna kuwa mwana achitaura pashapa here kuti maholes hangu chichi ndakatenga panze hauna kuwa mwana achitaura zvekuti kai ndakatenga maholes hangu ndikazodididi mwana uya network panga paitira mwe network yangu yange ichitiza saka vamwe ndanzwa pesa kutaura mai manje vamwe handambonzwa zvainge ichiramba aiwa dondiwari ndichauya ndikuona kuti muri kudzidasha zinyaya dzebhinzi zinyaya dzemose ndiri kumbokuweka neichida kubata pfungwa dzenyu mose apa ndadzibata kuti idzo dzemumabhurugwa evarume idzi munodzida
saka zvatichaitira kuti mune vanhu venyu munenge muchambizana navo tichakuya hedu paromo wacho kuzorogwawo zvozobudawo kuendawo mbijanawo vamwewo hamene kuti zvinenge chizoguma nekudi kuda munenge muchazo hamene zviri kuguma nekudi tichauya nelife yachira ndongovhurira manhingi apa imi gaisika mirai muchenjerere vana ava mirai muone vana ava musi watinoya nelife ichiti fonai mutiudze kuti mumabhedroom yeusiku iyi cherimai kuti mumabhedroom munoitwa sei ndoda kuti muone vana vechidiki ava ndo vachachipa madzimai makuru matipsi pano ndozvandatoona vana vechidiki ndo vachachipa madzimai matipsi pano nokuti hwana huriko pazano hwakaoma vediwe hwana huriko pazano hwakaoma iwai mimi kunezuro ya aikudza musi wayo kwandakatotenga mahozi ndakatogadzirira kuenda kuport Elizabeth umwe mukadzi mukuru anozivi kuti mahozi sesi kudai kuti mahozi anoita basa nderechii atizozivi asi mwana abikira angachidi ainge achitoketa medzese saka ndichavhurira zvangu life yachida one day munyatsoku anzi holes and one mwana wangu kwai holes and grapefruit saka ndichangoenda kuti ndovhurira kudai muchahwiririra muchahwa nokuti ndo dzavo saka mwana mukundikarakudza zvemahozi nandizivi aitotoda kunozivawo kuti ndidzoti anoshandei aiwa handisana ndinongonzwa hanzi mahozi nevix handisana mbozvishandisa hangu asi ndinongosangana nazvo matreats momo asi uda kuzvishandisa hako ka aiwa ndichambozvizamawo one day pamwe anobva amhanya iye mugribetu okay alright saka ndingatimirire kana mazoni pana sisi wangu akanditengera tiketi rekuHIT saka tichaonana kuHIT SIS MELLY kana kuti ndizokuziva kuti ndizoti ndiniuyazve wenhingi ndizive muda muchindiudzawo nyaya dzenyu kuti ndiniuya pakusoswa paya ndakataura nyaya yakati ndokuti ndikurumidze kukuzivai macoment section macomments atanga nevana mumacoment dondiverengerawo zvikunyogwa nevana ava macoment section verengai muone maresi pose vana mainiya dhololo hamuna chamunoziva vana mainiya onai macomments ari kunonyorwa mucomment section nevana saka live yacho ichauya zvai kungoti hazvakaoma live yacho ichauya alright icherima tikuyazinzwa regai tichi pamusi wefriday pafriday apa guys pafriday nikusera mangwanaka touya nayo iyoyo yeusiku iyi touya nayo yeusiku iyi asi ndiri murima bg teti ndiri murima kuti ndisareke ndisinyatsotaura zvazviri because ndeichida kunyatsoseka ndinyatsozwisisa kola waitako saka friday usasharira ndika nini usasare hanzi mamashimelo tikudzidza vedu iyo mashimelo yo iri soft iyo iya vakomanaka zvokadi gore rinoka ende zvakaoma kwaita mamashimelo mucomment section umu hanzi mauzo anoite lavhunosungabvunza wese takatofanana newaitozivi kuti basa ravo nderei ona vana vandonyaya dzavanoda hanzi nachivese maposa mahozi eblack number 1 kwanzi ninatando inichinetotone yangu inonzi yandoda kupai cheri mani friday mutulisi kune vamwe baba vari kuda kupinda live wamufundisa kuti vanoda kuzotiparidzira panapa nemuso friday nemuso saturday kuna mufundisa lapinda panapa nemuso saturday vanenge vachida kuparidza kumain page uko manje ndikazovaita utsinye kuti ivo vari kuparidza kumain page stouya pano varishaya kana munhu wano anenge achitaura naikoko right kwanzi isi takaita zvedovi kumberi uyu akati strawberry and cream redu uye zviri pano tichadzidza gore rino hanzi apple cider nemashatiro apple cider unodii nayo unodii nayo neapple cider ndendiri murima ndinyatsoseka idzidzi kuti ndinyatsochema musodzino kusaendesaka zvokuti ndohamba bvudza kugwadza idzi mbabvu zangu dzinogara chikwadziswa nemadhairis panoenda kunyatsokudubuka nekuseka ndiri mucomment section ndiri kunhu iri murima kola hello kola network yako inonetsa asi kushandisa reini hello asi unoshandisa reini chifu chiuyu chereini chiya wifi ine line rereini sei chinetsa kudaro sei chinetsa kudaro uri wetiketi here iwe ndiri wetiketi zita rako ndiani linda chi
Alright, iripo. Taura nyaya yako tinzwe. Inini nyaya yangu Smelly. Ndio. Itika ndaka wangu kuZimbabwe. Yarorwa. Ndikusaka comment, sorry, ndikusaka comment yenyogwa mu comment section. Network yake inonisa. Kola network yako yakabhuda kwamuningina zvisingatoiti. Okay, bot, tabotsaura. Alright. Tiketi bata anonzi ningirikiri, anonzi maitafadzwa angagara offer ticket. Pane mwana pane kamwe kanga kanaka nakasoka anonzi maitafadzwa kanenge kari kukombenzi kuchena kana karipo. Unokwenda kunotsvaga banana maitafadzwa zvakaona kakanaka nakatsvukuso. Iye woti ndapona kwanga wapledge ticket razokutogwa nomwe munhu saka ndadzina simeli undipe. Masa maitafadzwa mwari vakuropa padze. Alright, iri ball. Ndingarega kuseka ndinoseka kaini kudambuka mbabvu chako ndokuseka nchichisekera pano. Right guys. Ndikaiti ndeunovata. Nhasi ndaseka dzinyaya dzevana. Haiya, pano panana nenyaya yavasikana. Maitafadzwa ushu. Aripo maitafadzwa ndamuchauye kwauri ndichamupa ningirikiri. Ndichauya alright nini. Ndozouya ini ndokupa madetails ekuno kwaunokanda semari yacho yetiketi kuri kubhadharwa kwacho. Ndichauya kwauri ini. Ndanakigwa ndasisa madhayadisi kana ndine stress ndikauya panapa inobva yapera ndobva ndambabvu dzangu dzichi kungovhurira nyaya dzakadai idzi dzembedroom dzinodzifurira kudai dambobvu dzodambuka nekuseka kwakuti ya stress yese yabuda kuti yabuda vekudiaspora vanenge vachinagowa shift ichifamba shift inenge ichifamba vachiita basa ravo variko koko shift ichifamba saka ya tichingonakuzana saizvozvo right. Pezina chida mbotaura mani ndachitarisara zvinhu ichi. Okay, ndachida kupa chiziviso chekuti mwana uya anonzi tatenda uya. Mwana anonzi tatenda kubulawayo uya we-school fees yauya. School fees yake yakabhadharwa nema-admin. Mari yatatenda yakabhadharwa nema-admin saka school fees yake was paid up. Thank you ma-admin, thank you Mkoma Godoni. Thank you very much Mkoma Godoni. Vakabhadhara mari yatatenda uya yaidiwa. I think it was something like about $80. Hanzi inyaya inoda dzokorora simekutaurai kuda zvinhu anomaona hanzi tiri pasiti zvinhu shandai wachochera shandai muchidongorera muchishanda muchidongorera nguva iri famba toenda unovatawo mune masara nemaawa mashoma nemasara nemaawa mashoma ekupedza saka you see kuti we entertain you a lot. Ndaona futi flosi kandodo anga ari munhu asi mucomment section anenge ari pashift zvakare techikufambisai ndima pamunozodai time inenge yafamba mema kuzota kutochaisa utakwenda umba manje saka ticket rake rakabhadharwa Mkoma Gordon. Thank you very much Mkoma Gordon and my diaries SA. Thank you very much. You are kupemana pemaina sa asi pasura po makaita zvinhu zvakanaka stereki. Thank you my diaries SA. Ndo vakatenga madiapers ese akaenda kuna kupa ya mari yavakaunganidza yakatenga madiapers mapackets akawanda emadiapers akatengwa akaenda kunani kuna kupa. So my diaries SA imbozvisiraiwo malove nemalikes. Thank you very much. Thank you. Makataridza kuti makati munomiramira aiwa UK iri kufona handisi kutora UK because yanga isiri live yema-UK andika thank you very much. Zvisirai malove nemalikes vanhu vari muningikiri vemu South Africa. Hanzi kuzowana 6 AM long shift namagisi 2146 nei vachangopinda nai ndiko vanenge vachitousha kuti mukatanga live na10 kuti tikatanga tikati 10 11 12 kunenge kwasarawo 1 2 3 4 5 6 vobuda antoona iwe satonyoresi ningikiri dzako dzeningikiri dzoda kunyeba idzi dzisuicide dzekunyepa. Saka madiaries UK South Africa thank you vakamira guys mapamba zakaenda aya ose Zimbabwe akatengwa nema SA diaries wo Mkoma Gordon wo cheya person wo vakabhadhara school fees ya tatenda vakatobhadhara chikoro straight saka toda kutenda vakaita zvakanaka straight stereki. Hanzi any feedback musikana wemabhurugwa Samantha mwana wemabhurugwa aya I think handisi kuziva tichikuitika navo chi vana vave after vaisigwa mari antichakambo takaisirwa mari yefoni tikazomisira mari yekuti aende kumusha tenge gusari agozonudza kuti chikoro aufa handiti akati foni ndatenga handika tikati alright avapi feedback tatitotovatenda kumasure. So soon after that takuzoti foni dzedzenza takapiwa dzipindi
hadzichatopindi. Saka takatoona kuti kamwana kanenge katsotsi kana kuti chi andowana hanzi after this enda kwandijeni pera 3 inenge ichitofamba ningirikiri time inenge ichitofamba panoti 3 kunenge kwasara 3 hours anomaona kuti mupedze kumva matoshaisao. Saka zvenyu zvezvi zvichitoitwa kana zvaita kudai izvi zvenyu zvaita izvi isusu vaentertain vanokuentertain nai kuti tichikuvarai tichitozviziva kuti muri kudhodza ndima ipapapa tichitozviziva kuti muri kumashift ko chero tikaita malive mamwe mukashata munodzokera kune mamwe musina kuona aya modzokorodza zvenyu kuona muri kupi muri kumabasa zvezvi zvitokuitai. Saka namazotambira madzenyu musazokanganai vana andijena vanenge vachikuentertain nai vari machi pamalive muchichovha ndima nesu tenge chikuentertain nai chikuchovha ndima vanapa mubva kupota muchitikaendera zvibhodhoro kana mwedzi wapera mupota muchiti check oi check inda mochinja check inda nchinja create iri amarula isai pasapo muchipota muchimwa tisanete andika hanzi uya. Thank you Farai, thank you hanzi kwaandijeni ina asanamboenda kwangu kuti ndizoti kunotaura nezvenyaya dzechi asanamboenda kwaandijeni kuti ndimbonzwa kuti togone zvikosi asanambovaonawo pano saka asanamboendako kuti ndimborwawo kuti kunoitwa nezvei handisati hangu ndamboendako maybe rimwe sivawo kuda pamwe one day ocharasikirako handisivi but handisati ndamboendako because asanambovaonawo pano handi kunonzi maoko anogezana tizanza siyagezana alright hanzi me from India. So what wena Maheshi Solanki nevadzake tawanda ringachida attention singa kutsvaka cloud tokuudzaswa gambo kutuka hanzi vanitacheri mamanero. Okay, handiziva nguva program ariko apa handisanamboendako handizive sanamboendako kutonta nezvei handisivangu handisivi. Right, I think guys that was all. Mwenda novati handiti hanzi Friday I'm here to teach. Teta kumirira itilakele munongopinda ati hamuzikani kuti ndivanani vari kuningirira. Right, ndachimutsa vati mhino ndina bhadhira mari yake Haiti apa ndikufambira imi kuHaiti ngokuona mwoyo wangu uchafara. Uya ndinda kumirira aiwa koti yatogoma pictures semapikicha uya kokundo kwati yatogoma pictures semapikicha ndinda kumirirai uya anzi kuHaiti ndikuya uya Queen B tete katokumirira kondo musi wachozvo kondo dodhe racho ratokufunga kukuona ikameseti nekuzivana dodhe racho iroro. Saka vane varume vavo please uyai nevarume venyu macouples valokuya nevarume vavo please bring your husbands as well. Samantha ndevamwe vaya ndizhwa kukola vedu ndisisi vedu vaya vanga vachifona vaya vanenge vaya kuzokupai advice. Saka vapapa siri kuda apo zveadvice ndosasina kuvadaira anomaona yanga vari kuda kuzopa advice anouya neadvice ka sisi vedu vaya. Saka ine makanza tawanda ruda tenje musiye yarutsvaga cloud chase any shupi vasikana tengerawo zve1 ticket vasikana vana varingonetsa mukomeni section ingotengawo zombhadharira rapera kumwedzi kana wahora mutengerewo ticket 1 vana varingonetsa mukomeni section naye eni chingonongawo 1 kune vari kungomana pemhai varingonetsa mukomeni section ave kupemha ungovati ndo ndakokuti blessawo ndanimbona kama pane mbinga yangu iri panapa paikuSAU itondisira message kuuyu
Right. Hanzi simeni mukanditengesera tiketi handichafi. Ndipe mari yacho tiketi chokutengesera. Tiketi yokutengesera unza mari yako tikutengesere tiketi. Wisa mari yako chawana tikutengere tiketi racho. Unza mari yacho tikutengesere tiketi. Handisiri kutengesa ngoma tiketi asi unopiwa tiketi. Unopiwa tiketi. Vane varume vavo huyai navo. Hanzi ndiri pano uyu abva atouya Teresa wacho yanzani. Teresani, hanzi Teresani. Ndakutoishaya komenti ya. Teresa Madoro. Teresa Madoro. Abato we Teresa Madoro. Vegatichitongopa I. Hatite edu zvefefa. Thank you Annie. Thank you my sister. Thank you Annie. Bless you. Waita lucky Teresa Madoro nai. Ndo kunonzi kufamba na Jesu. Ndo kunonzi kufamba na Jesu Teresa Madoro. Waita lucky. Chitendao Teresa. Tingoti zayo kuti thank you. Teresa Madoro waita lucky. Waita mwana lucky rakangoti kawani nokutopinda. Naiwa harishima watu kwa yana mzani uyo marimo mwinjia. Buy ticket. Buy ticket. Heresha, buy ticket. Hanzi gurundoro vari hospital waita sei. Vari gurundoro vapinda hospital waita sei. Maeshi, buy ticket. Buy ticket, Maeshi. Beatrice. That's 350 shit. 350 unoisa 350 yako uzopedzisa. Unobhadhara 350 uzopedzisa kupera kwemwedzi. Hanzi chekwa chiweta. Iwe chiweta achibvise achichekwa zvokumhanya shamwari. Chiweta achichekwa zvokumhanya zvokuda chodhura chinhu chiya. Chodhura chinhu chiya. Kuchekwa imi, kuchekwa chodhura chinhu chiya imi. Kwanzi munhu anenge achitaura kuti ndakanyengwa nababa gweshe ndinomupa matiketi. Surgery yei guys. Ivone haichiripo time iriko 30 October next month time ichiripo. Ichipo. Zvinhu zvazvodhura guys hatingatenge kunyeperana zvinhu surgery inodhura iya. Inodhura surgery iya kudarika surgery dzimwe dzekubviswa mafibroids nechichi inodhura surgery iya. Hanzi vavhura vangani mabandage. Wo. Hanzi angari palist. Okay. Makorokoto. Makorokoto dasinambozviona charutarisawo. Makorokoto shu. Makorokoto kana izvo vazofilfila manje zvavanga vachida vaishuvira kuti mukadzika zvazoita manje. Nawo zvaita manje. Aiwa makorokoto, makorokoto gurundoro. Makorokoto, aiwa kana vabvisa bheta. Saka vanobva vabvisa voisa gomba here. Saka vakabvisa chinhu cheche vanobva vaisa gomba here. Makorokoto shu. Aiwa makorokoto zvazoita at last. Makorokoto. Tembi atingati kosa rakati because president vakavhurira katembi. President vakabva vasovhurira ka. President vakazovhurira ndicho vakati level 2 saka isisa pataita macovid wati kuti taitora namba iri pasi saka tawedzerawo namba because president vakavhurira. Saka towedzera namba. Amona, towedzera namba. President vakavhurira saka tawedzi namba yakwirawo tauya wedzerawo namba. Handi president vangu mazuva apfuura vanga vachiti munotora half capacity. Saka iko zviro izvi ndofunga vanenge vasowedzererawo.
Mavis Jukina, that's also one of the not ticket you. Mavis Jukas one of the ticket Nanasi. I what that day one Friday. You got day one Friday, I see us. If Friday, you got day one. If Friday, you got day one. So guys, tomorrow Rabo and you have a peaceful night. I love you so much, my family. In you guys, I found a family. You are my second family. Munotitandadza, munotipisa stress. Munoitita zvakanaka nguva dzose atine happy mazuva ndimakatochinja to be better people. You helped us, you know, you shaped us into becoming better people. Hatisisina hondo, hatisisina noisy. Tinongotaura hedu zvatinotaura panapa tichiseka tichinakirwa but hatina kutukana nevanhu. Aiwa you guys makandikoshera chokwadi chimwe nezvimwe zvazvo. Zvimwe nezvimwe. You all contributed into this new munhu, into this me. You all contributed, so I do appreciate you. Anzina vimba chimando ticket smelly. Vimba handisindi kutenga ticket. Andisiri niwede musauye ku WhatsApp kwangu mchituka smelly ni ticket. Ina handisina mari kutengera na ticket. Ndakatotengera vaviri yakatokwana handina mari kutengera na ticket. Remember chindotodira petrol ndakavhurumvudza kuenda ikoko ndotori nema expenses akawanda. Indotori nema expenses akawanda ndakava kawanda because vari muJoburg munongokwira makombi muchienda. Inini kunoku ndotoda zifuru tengi kubva kunoku kunosvika ikoko. Anditiwana nditofunga toshandisa kamota kasingatodyi petrol yakawanda pakuenda ipapaya. Andiwana ndigoti accommodation kuti 2 days because Friday I will have to be there to make sure kuti everything taita perfect, everything zvanaka. Saturday tomuka tripo tichitaita touch ups pamunozotaka kuya Saturday zvose zvinenge zvaabo. Saka azina slick road 2 minutes please. Slick road mazano wakandirasa, mazano wakandiramba. Mazano undivorceile wena. Anmona. Saka pane nyaya. Indotori ma expenses akawanda darika yenyu mufunge. Akawanda darika yenyu. Saka zvino Hans, why don't you fly? Flying from Rustenburg to Joburg here na imemo. Ndo fly neigva kuno ku Rustenburg kuenda ku Joburg. Handigare ku Cape Town kaini memo ndinogara pa Rustenburg. Rustenburg hakuna airport, hakuna ndege, uno drive kuenda pa Joburg au fly. Uno drive kuenda Joburg au fly. Saka the rest wenyu munokukwira ma taxi kapari ku Joburg mubva matosvika inini manje more expenses. Zvokuti ndechingotofamba pang'ono ndizafika. Pang'ono. So guys, bye bye. Tobatsana netika. Good night.